ndinofufuta tisati sunde mudiwa wangu ndovimba newe zinde rerudo ratakashara harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene chopinda zinde rerudo harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene ndagara iwe semutarisiri uchagara uchidiridzawo usazodududza kana kushanduka ndapota usandinyengetsawo ndinokuvimbisa mufaro rudo runoda kuwirirana akuronga pamwe tichinzwanana akugadzirira ramangwana zinde rerudo ratakashara harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene chopinda zinde rerudo harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene chopinda tipinde amiedzo isati kunde mhepo dzinofufuta dzisati sunde mudiwo wangu ndovimba newe handikubatise pasi chichidzidzo ndaita nhasi bvisa tsvene ndovimbisa saka usandirazise zinde rerudo ratakashara harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene chopinda zinde rerudo harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene ndagara iwe semutarisiri uchagara uchidiridzawo usazodududza kana kushanduka ndapota usandinyengetsawo ndinokuvimbisa mufaro rudo runoda kuwirirana akuronga pamwe tichinzwanana akugadzirira ramangwana zinde rerudo ratakashara harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene chopinda zinde rerudo harava kuda anodiridzira pamoto kerudo chokushidzira kutsvisa tsvene chopinda materowana abudzi ndizvo zvinonzi chii madhekwana abudzi handiti awa guys dedzai vamwe esinaitawa princess muriseisei yapo hanzi song inonzi chii aiwe nhamba bata nhamba changa chinopisa ichi maimaka bata nhamba chinopisa bata nhamba toda dishi chawo ichi
Fortune Chinyowa, you are free to go. You are free to go, Fortune Chinyowa. Yes, Stafford. But I number, guys. Try to piece up. Apa ndo wakuda kusumuka apa ndikambodayo guys. Ndo wakuda kusumuka ndikambosikiza, kudai so ndikasikiza. Ndo wakuda kusumuka ndikasikiza. Ndisati ndapinda panyaya kungoti nyaya iri para inogwadza. Asi ndichidambo wakumbosumudza man guys. Imi pane namba apa. Muri kubata here namba, muri kubata here mashoko. Batai namba. Haikona kungona kigwa, batai namba guys. Itai mchibata namba ndichika right. Maswera sema mukasema nerikumatimi mana nyika nchiti machero ane yapo dumelang ahe ninjani sanibonani nonke emakhayeni sanibonani nonke endawo ezi kwakasiyana sana ikoko njithi ayiwa masikwera seiko ngatisangane phano pachirongwa chezvara nhasi handichika tiri pazivara nhasi patinosangana zvedu panapa tichitaura nyaya dzinokododzvora mwoyo tichitaura nyaya dzatinosangana nadzo mukati meupenyu hwedu nyaya dzinoraramikwa nadzo nevamwe vedu vanenge vachida advices vamwe vedu vanenge vachida kuona kukuturira handichika hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu kutsvaga kudzingirwa mbwa handiti kutandirwa mbwa handi pachishona mbudzi ukanaika yakazvarira pavanhu kuitira kuti kana mbwa yoda kudya zvana zvayo vanhu vanenge vari panodi vanodzinga hanimaona saka kana munhu achingauya panapa aiwa anenge auya nenyaya yake regai ndigare ndaisa disclaimer yekuti pano apatukwe munhu zvimakomenzi zvenyu antika zvamunoya nazvo ana Fortune Chinyowa nevamwe vanenge chikonai pano apa ndepekufara pano panoya vanhu vanenge vaine nyaya dzavo real life stories. So if you don't have anything to say zviri constructive, you are free to exit the way you came in, right? Uri free kungobuda hautuke munhu pano panotsiurwa munhu panorayirwa munhu panochemewa panoteererwa tinopa nzeve zvese nenzira yakanaka kana wajaira kuda kudzurana vhudzi munoenda kunana mvenge handitika munodzurana ikoko pano handitika ndepekuti tinoda kuumbana pano we are trying to bring Zimbabweans together handiti kuunzana tose murudo chishuwo changu kuti one day I wish munhu wese vaimbotora magrudges avo umwe neumwe boti grudge yake kusaidika vanhu vombosangana vese vomboseka vombokurukura vakambotukana vachimbotona kuti pati paizo takambodzurana pati pai unoziva se takambodai so handiona but at the end vachiseka handika zvinenge zvatori past because chinonzi past chinhu chakapfuura chinhu chakapera handika tinenge tichida kubatana tinenge tichida rudo tinenge tichida love which is something that is lacking amongst us Zimbabweans. It's something that is chiri kutishoresa as Zimbabwean community because hapana masivano handitika so chishuwo changu handisikira kuti zvinoitika but chingori chishuwo changu maybe one day to come true or it will not come true I don't know but chishuwo changu handiti mashona so pano one page rekuti kana munhu auya pano usina hako chekutaura wajaira hako mumuromo wako uya makamburwa nechidembo handitika unoenda kwakaumburudzwa nechidembo ndokuonita zvaunoda handitika isusu taive nemiromo yakamburudzwa nezvidembo yamunoona iyo yari yakambomburudzwawo nezvidembo asi takazoisuka nesensodying tikati izvi tikapfira pasi zvikadyiwa nembwa handitika zvikainda right saka ndo zvatinenge tichingoda panapa kuti vanhu vafare right muzuva ranhasi guys mondiregerawo tine magesi edu maviri handiti tine vanhu vedu 2 vatinavo muzuva ranhasi vatauya navo pazuva ranhasi muzuva ranhasi chekutanga regai titange taunza mukomana wekutanga anonzi Richi handika Rich the one timbonzwa nyaya yaRichi handiti first then Richi akapedza then we have a certain sister ane nyaya yake iyi nyaya ndatirega ipedzisire because takatanga nenyaya yake handitika zvino tinetsei vanhu vanopesera vakuchema vanhu vanopesera vakubatikana vanhu vanopesera inonetsa handimaona saka ngaitayo yekupedzisira tichibva tavhara show handiti maona because it's a very it's a bit sensitive nyaya yake not a bit actually it's very sensitive nyaya yake but takataura nezvino nifunga for about 2 hours chaidzo
pane pamboku ndakambotaura nemukadzi last year before diaries zvezvo ngokuti anongondiona taingondifarirawo last year before kusati kwatomborine diaries akangonditi ndikumbotaura nemi ndiri kungoona sekuti and then tikataura ndikamupa mazana ndakamupa handitika but along the way pane zvakaitika but ndichazomubvunza hangu kana auya pane zvakaitika zano randakamupa hasi riro rakatora akazonoitora rimwe zano rinove ramudzokera ramubackfire riri kumupisa iko zvino hachaziti odii saka kati ndokumbira kumboenda padiaries pane vamwe ndinzoti nai vedu wedambudziko rangu ndoita sei because hachaziti ndoita sei zvandichadonha ndichifamba ndikati aiwa ndo basa rediaries handiti vakamirira kutakura zvichemo zvenyu vakamirira kunzwa zvamunenge makatakura kuti vadi kuti vanzwe yesi kani tatenda pana panotodzikama zvako tatenda dirikwe munin'ina wochidzikama pano nokuti ndaona makomenzi ako awandisa kwese kwangu kupeji ndakubloka kumvenge wakabhlokwa tatenda handidi munhu akadaro kuti unoita unyoka hwekuti unoya papa uchida kuita pafriend list yangu and then kwaunoona kuti tiri kutukwa wonoisa mazikomenzi uchiseka ndakakuona zvepaitukwa zuva paitukwa naziva naevidence wakapinza zvezita rangu pakati inini pasina pandakwana simply because ukatonomenshana tosina nazizo ipapo because tiri vegweru kwesi tokwana papi panyaya idzi kwesi takwana papi pamisindo iyi zvakaipa munin'ina zvakaipa kuti ungoda kutikwanisa patisingakwani pane vanhu vengu vachita hondo dzavo rega vapedzera nevari 2 moreover evidence nazuva vanopedzera nevari 2 handitika mangwana hazvishamisi kuvaona kuti vari vese ndosaka muchiona kuti nandatomboda kubvira ndakaipindira handimaona because hazvishamisi kuti kuvaona mangwana vari vese handina kumbobvira ndakada kuipindira handitika so regai kuti worumira uku kuworumira kundokuonazve uku kwaiswa posti nezuro kuchidze vanotsvaga malive nemalive urikozve uri kukurudzira uri kuseka woya paposti panguzve woti sisi Melly-Huyai vanhu iwo uri omwe wacho zvezvisina kunaka munin'ina uri munhu wechikadzi tatichigara tangotsiurana pano handitika titsiurane pano hazvina kunaka munin'ina wangu hazvina kunaka papeji pangu ndamubvisa angu pafriend list because ndatinda tona tanaumira mushe because ndakambomutsiurazve kwaevidence uku ndikambomutsiurazve ndikamuonazve ndamuonazve kwaevidence aisazvo zvaaisa ndikamuonazve zurozve arizve kupengipenuka ndikati ko zviri kufamba seiko nemunin'ina uyu asi ndamuonazve izvozvo apa ndikati zvino ndopawasara kuti uchibhlokwa saka zviri kwauri iwe ina handidi munhu akadaro pandiri handitika handidi hangu handidi ndakabva kuijipita ndiri kutarisira kuenda kukenani right regai tinzwe mukomana watinaye muzuva ranhasi timbonzwa kuti mukomana wezuva ranhasi uyu nyaya yake yakamira sei zuva no zuva you have to stay kuchipatara you can't say kuti you're taking matters into your own hands wakubuda muhospital no chimbogara uchadischarge nadoctor ndikuona message yako chimbogara kuchipatara doctor achakudischarge inga wapora watopora 1 chimbogara kuchipatara doctor achakudischarge right gaitoni in chokwadi truth no breaks no friendship guys chokwadi achikutsiukama handiti ndizvo zvavanotaura varungu right regai tida negest yedu yezuva ranhasi timunzwe kuti chakamira sei volume yenyu yetv haina kundiwandisirawo here sekuru muchidzora makatuna kewayo hesi hanzvadzi richo muri sei alisimeli musei ndiri raichi kuri sei kwanzvadzi kuno kuri bhozve kuti sei upenyu upenyu huri nani aiwa hanzvadzi richo nhasi ndimi matitsika pachirongwa pano tati timbonzwa nezvegwendo gwenyu gwamuri kufamba uku mukati mekuimba muchiimba music inonakidza kudai inokododzvera mwoyo kudai kuti timbonzwa kuti tisati tapinda munyaya yedu yezuva ranhasi yatine guest yatinayo ichani nyaya yatirega titange nezvemusic izvi timbotanga tanzwa music andanga ndichiridza guys yama muchibvunza kuti ndiani akaimba music iyi music yakaimbwa nehanzvadzi iyoyi anonzi Richo the one ndo star anoshandisa as a musician anonzi Richo the one ndo star rake saka ndatitange tadi tanzwa sezvo ari yauya pashow akati ndinodawo udi kuitwawo endorsement pashow nemusic yake yakati one day then tozopinda mutopic yedu yezuva ranhasi so we are not going to take long zvedu tine hanzvadzi yedu hanzvadzi Richo, can you please tell us more about yourself, just a little background of yourself kuti ndimani makakurira kupi makabva kupi munogara kupi tingoziva so Alright. Ndinonzi Richard. Chinembiri. Richard Chinembiri. Ewa mbiri ndikuiona ichiuya, ndikuiona ichiuya mbiri.
Thank you so much. I'm from Buyera under Chief Makumbe. But Kanduzi, I'm based in Kwekwe. Then right now I'm staying in South Africa and Pretoria. Okay, all right. Saka imi manjazi makarora here. Iyo question ndoifarira singaite because pane vaningi vangu vakawanda zvekuti ndi vanotsvaka zvisingaiti. Sisimeni. Ivapo manjika. Regatingoti for now vandauziva chokwadi ndichazonyatsokubuditsirai nekutaura. Aiwa zvatingandiri mberi weshow musati mataurira kuti imi makaroora here kana kuti zviri kufamba sei. Tangai matiudza kuti makaroora here kana kuti zviri kufamba sei. Tinogoregerei asi muri murelationship. Simili pakaipa nditori quarantine ndiri one zvangu so saka togona ngotumira chimunhu kwamuri kokoko mukatobatwa bho. Ngacho all right. So angazi richo mune makore mangani? I'm turning 31 on the 27th of April. 31 aiwa maibva. 31 maibva anzvadzi. 31 maibva. Right. Pana umwe arikunzi kwa imboplaya music yake ndichaiplaya one more time before sataunza our main guest of today handiti maona. So anzvadzi makatanga kuimba rini mimi? Nekuti muri musician makatanga kuimba zvarini? Ndakatanga kunyatsoita serious nemusic ndofunga 24 September 2016. Okay. Makagara muchiimba here kubva udhara kana kuti makangotanga ipapapa pana 2015 kana kuti makagara muchitoimba zvokukura muchiimba kunana chechi kana kuti kupi uku? Not really. Zvangozviya zvongotonenge uchingofarirawo masongs uchingobvumirawo uri kuchaunga but kunyatsoita serious kusoti let me try to go the microphone. It was September 2016. Okay. Saka ndikuona umwe kuti size yangu wamwe wakati chiyo wakati kudii anditika but inini hangu ndiwanzo I just believe in transparency anditika transparency chinhu chakanaka. Vamwe vari kubvunza apa based on your voice anditi munozati chokwadi chakanaka ukabuda pachena kazhinjika vanhu vanokugamuchira sezvauri anditi maona they avasweri vachiita maspeculations nekudai. Kune vamwe vanhu vari kubvunza makomenti kuti muri gay here kana kuti muri straight? Sisimeni ndikatoona gay ndinangoita better bet ndogona kutoregedza unoitori munyama handisi gay. I never been and ngori straight chaiyo. All right. Saka ivoice renyu yenyu rakangoda kungoita kamunandi so. Ringori voice I think it's because munhu wachari handsome saka voice ringoendawo nefesi yemunhu. Aiwa zvinoenderana nefesi yenyu shuwa hanzvadzi ichokwadi. Saka music yamunoimba inonzi chiimi? Music is Afropop and Afrofusion. Afropop and Afrofusion. Saka makatanga kurekodha rini album renyu rekutanga? Album rangu rekutanga ndakari release 2018 rinonzi Forainzira. 2018? Yeah. Okay. Saka marelease album renyu rekutanga iko zvinezvi mumusic industry semunhu ari South Africa ndeapi machallenges amuri kusangana nawo kana kuti zvamuri kuona kana kuti zviri kukufambirai here kana kuti mune machallenges here kana kuti hamuna zviri kukufambirai ndezvipi zvinhu zviri kunyatso zvamungati mimi pamusic muri kusangana nazvo semusician? Tinana maimaka panapa, tinana editeni pano, tine mapromoters akawanda zvekuti vakatonzwa kuti munoyatsogona patadza music yenyu aiwa vanogona kutokubvutirana ipapapa mukatotanga nekuita market raisers from curtain raisers mukapesera mukuita mashows enyu muri one. Thank you so much, Simili. Inini machallenges twashuka tosangana nawo because as you know we are in South Africa. Kwana basa usina a profession is very difficult. Also usina efficiency is very difficult. So it's expensive to record a single track. So kana uchinge uri artist anga achishanda ari ega kwanisa kurekoda 11 tracks it costs almost 5,000 rand to kwanisa rekoda that number of tracks. Kuma studios asina my big names. That's the first challenge. The second challenge ndeyekuti unenge uchidyara but usingakwanisi kukohwa like unokwanisa kuti album then because pane pasina a sponsorship or mapromoters anenge achikuona album kana renge ichida kuitwa launch but nekuti pane pasina mapromoters and maorganizers anokwanisa kuorganizera mashows and stuff album rinde like otherwise harina value since risina kulonjewa risina kuva exposed nekupiwa kuvanhu. That's the second challenge iyoyo inenge iripo. The third challenge also inenge iripo ndeyekuti uri kuno ku South Africa marketing yemastudios ari kuno ndeyekuti most of the producers
big platform chikombia ni mama maprofesa ari kuZimbabwe. Shows vakawanda. That's the thing ngeri poma challenge atusangana nawo. So marketing, promotion ni record acho up and down kuenda ku studio nekudzoka nekuwana ma-shows. That's the problem. Alright. Saka kubva zvamakatanga kuita zvemusic imi makambowana here ma-shows ekuti munoenda kunonyatsoridza chaiko chaiko? Show yandakaenda kunoridza zvokuti yanga iri show yekutrai kufamba naro. Show yatakaita kunonzi kuWheatbank kuMalanga muno South Africa. So 31 September last year. The show yakanga ine big artist Toki vibes. Then I managed to perform there. That's the first show yandokwanisa kuti inini I managed to perform. So ndakafeel spirit yangu kuti I was on the stage. Alright. Saka kubva ipapa pasati mamboita mamwe ma-shows amati maita mega inini? It's from December. I don't know. It's from September last year. It's I can say since I started my career, and Sanambo host a show, and Sanambo nyatsowanikwa is in supporting artists, even for my shows, my artists and guys about Zimbabwe. My promoters and I chingoti these small guys and stuff, so it's very difficult. Usina man and I kwanza ku push my works with kwanza ukutana nevane wao to kwanza kwa access. Alright, so iko zvinishi munema albums mangani so far? So far ndine 2 albums since I moved from music yangakangoita ordinary yangonikaona instrumental ndo recorder, then I moved to okay album. hold on tine comment panapa from hanzvadzi yedu hanzvadzi Maxwell Tandi hanzi 5,000 is small amount. I will help you young men. So what I'm gonna do right now ndichatora screenshot yehanzvadzi ishi so that ndozokupa handitika ndo zvakanakira kupromotana handiti guys this is one of our own handitika mumwe wedu vana vechidiki vari kuzama kusimuka havana kuti rega ndiende kunokubirai zvikwama kurengi, havana kuti rega ndikufunga mweyo kuti rega tiende kunokubvutirai mafoni, havana kufunga mweyo kuti rega tiite zvimwe zvinhu zvakaipa. Akafunga kuti talent rangu randinaro nderechi ndogona kuimba, rega ndinyore music yangu, rega ndiimbe, ndichawanawo vanondibatsira handitika ndokutobatsirika nomuna mukana wavhurika taita hanzvadzi Maxwell panapa ndeve chikuru vabva vati 5,000 imari shoma ndinokubatsira zvangu handika I think vatoteerera music yako from the word go ndo inonzi empowerment handitika ndozvatiri kutsvaga pakati pedu maZimbabweans handitika kuti ungave une chako chimwe chaunogona kuita but hauna kana start you come here you don't even have to come as hide. Chinondinetsa ndechekuti vanhu vanoda rubatsiro most of the times hanzi hide me. Of course ndinokandira ndiri uri hide but hazvina impact other than kuti uye wega uonekwe wega antiona uchitaura nyaya yako wega vanhu vanobva vanyasona kuti no uyu munhu ari serious ende handitika one way wish anototi no let me help this person handitika because kunonzi blessed is the hand that gives and the hand that receives handitimaona saka ndozvo zvinenge zvakadi zvinenge zvakanaka kazhinji vanhu vanouya nenyaya dzekurubatsiro ndowanzotaura kuti please uyai moga une machances ekuwana more than zvokuti utumire nyaya yako uri hide iwe wakavanda kumaseri handimaona right hanzi namukoma Maxwell this Maxwell better be serious or else I'll change my name to quarantine. No munhu mukuru mukoma hanzvadzi Maxwell vataura izvi munhu wechikuru vanotokana vati vanotomubatsira vanomubatsira munhu wechikuru ndinovaona zvangu havasima mazera madiki dei anga ari mazera madiki ndaingozvitora kuti ijoko but munhu wechikuru 5,000 rands not 5,000 RTGS we are talking of 5,000 rands pano so bless you hanzvadzi Maxwell mwari vakuitirai zvakanaka right enderera mberi enyu hanzvadzi mati mimi mune maalbum 2 amaita so far gopamapinda South Africa? Yes, the 2 albums so far. Alright so pa 2 albums dzenyu idzi mune music yenyu padhuze rapa mumbotiti babu kawani noti foni yamuri yoyi mukatirizira kusaidi kokoko ndadomborova jive check chaiko animona kuitira kuti pandozogara pasi ndichiudza guest yechituka ndinenge ndambobuda ziya ndinenge ndambonakirwa ndozochema hangu asi ndamboita kamunandi so bijana tipei favorite song yenyu tinzwa. Yes, I'm playing it guys, I'm playing it. All right sisimele ndofana tombotanga nda selecta list but not something that give it on like right now but I can play it just now. Alright, player ita yenyu right kune vari kuti hanzi tipeiwo murume uyo
vedu vasikana ini ndinongoti kwai vari open for business izvo zvimukarantini muno muvantori 1 zvokudoti izvozvo mukakurumidza kundibata andika ndodo kurumidza kukupai adresi vari mudhuze munodoswera nhasi matopinda munandi mukaona tokutonhora munopinda zvinhu izvo tonaka nhasi matopinda machena muzuva ranhasi animaona saka application munongokanda zvekuzonoscreeniwa munonoscreenigwa kumberi ikokoko animaona kuti kunodiwa maqualities akaita seni maqualities ari kutsvagwa kumberi kuina handimazivi animaona munozonogoogleiwa ikoko masettings ini pano ichanongoza nechekuti vari kutongori free andika single and searching chete ehe takamirira music ndikuona nangu vasikana vangu vari kungenesa mahure epanaya makati ndipeiwo sisimelike naihave maxwell kana akati uyu chiiwa zvino navediwe no chokwadi shuwa ini ndati munonogoogliwa kuseri nekuti mose munoda richo imi munongoinda munogoogliwa komunokanda macv iye uchazvitsvakira nanditi mangwana mugozochema agozochema nenasisimeli vanhu venyu vaiva vakandipa munongoinoisa macv enyu kokoko muchanosefiwa ikoko kuti ndivapi vari kudiwa ndivapi vasiri kudiwa muchiscreeniwa ikoko kuseri uko hanzi ronga itsoro nalast boni unongounza nhingirikiri cv tongokandawo kamwe ndiwo unopinda panyanga ina handizivi handiti maona hanzi music yako iri payoutube here my music is on YouTube everything alright ndine channel yangu inonzi yakanzi Richo the One ndo channel yavo yepa YouTube guys kune ava please guys can you please and go and subscribe pa YouTube channel yavo yakanzi Richo the One regaiti mbodzwa music regaiti tambese aiwa azvisinyaso kuda mushe sound haina kumira mushe gadzirisai sound gadzirisai sound aiwa gadzirisai sound hazvina kumira mushe iri kuita amene kuti zviri kufamba sei let me try again what about now still haisi very clear handisi kuziva kuti ndini here kana kuti chii but haisi very clear guys muri kunzwawo sei ini handisi kunyatsonzwa handisi kunyatsokufila that ndiyakudhara here somwe sound haina kumira mushe muri kuridza from chii muri kuridza from the phone ndikuridza from cell phone via bluetooth ndokwanisa kuridza here muri ipapa kwamuri ipapa mira itione let me see tazviite here but handina kamanje inini song yenyu yamunoti favorite asi ndine imwewo mira it's not my favorite but one of my songs are yenyu yatinanzi say favorite alright batai makada rambai maka zima itione zima tione ndikatione kuside kuno kuti alright ndogona kuplaya here alright I hope I think zvinoita mina ndiende pane munhu akandisendera music aiwa kugona nogona guys vamwe vatomhanya kuyoutube hanzi tiri kuenda kuyoutube tatomhanya yaha hey ai waza iwe okoyo usazondiramba iwe inoda kugara newe ushamirane nihere rerekera yako nzeve umudiwa nditerere mashoko angu kana ndada munhu zvipino zviviri ndinoita yakambino vesumba ndinokukuta kana ndada iwe kana wondogafara wondoti kuta ndichingwira iwe ziva rinengwena ndinoyambuka ndichivinga iwewe neyangu ndiyoi babe I love you siya pamino
besumba ndinokukuta kana ndada iwe kana wondosafara wondotizita ndichirwira iwe ziva rinengwena ndinoyambuka ndichiringa iwewe nyaya yangu ndiyoyi babe I love you tena chatimisa hapana toda kusimbisa tukama takatounganika pfu siriferi kana ndara rudo rwatambarara vabereki vopemberera ndazviipira ini kuti ndapira iwe ziya pamhino peshumba ndinokukuta kana ndada iwe kana wondosafara wondotizita ndichirwira iwe ziva rinengwena ndinoyambuka ndichiringa iwewe nyaya yangu ndiyoyi babe I love you ziya pamhino peshumba ndinokukuta kana ndada iwe kana wondosafara wondotizita ndichirwira iwe ziva rinengwena ndinoyambuka ndichiringa iwewe nyaya yangu ndiyoyi babe I love you usadzungusa musoro usazondiramba iwe ndinoda kugara newe ushamira neni here rekera yako nzeve mudiwa nditerere mashoko ako kana ndada munhu chipi nechipiri ndinoita ziya pamhino peshumba ndinokukuta kana ndada iwe kana wondosafara wondotizita ndichirwira iwe ziva rinengwena ndinoyambuka ndichiringa iwewe nyaya yangu ndiyoyi babe I love you ziya pamhino peshumba ndinokukuta kana ndada iwe kana wondosafara wondotizita ndichirwira iwe ziva rinengwena ndinoyambuka ndichiringa iwewe nyaya yangu ndiyoyi babe I love you Hey guys, mamunzwa music kuti guys panorohwa apa ende mashoko aripo ende pakarohwa ende yakanzobikwa hanzi kana wada chero kurwizi ndinokuyambukira nchiyambukira iwe ndedzerudo idzi kune vaya vanenge vachida dzerudo vaya muchida kuridzira vadiwa wenyu handichimaona iyi ndeyerudo hanzi sample at least 3 guys zvinotaka sample alright mirai ndikuridzire imwe yacho tione alright rekitoita zvido zvenyu kunyanya ndimi varungu vachoka imimi ndimi mabhosi acho chineshinda iwe ofuritsa ini ndokusvidzira shamba kodzi yovira handishada kugara ndega ndaneta kubika ndega ndakunyorera kadedication chikoma chine malafu question ndakunyorera imagination lafu question dzoka iwe kuva yareba ndakamirira mudiwa uriko here okoyo hasi ndizizo eraiwa hasi zizo guys zizo haita competition pano mudiwe uchauya here waya wakandivimbisa kuti uchauya kupera kwegore nguva inofamba ona tava pakati pegore zoka kwawakaenda uzonditandadzawo ungandiwana ndaverinda mudiwa ndakusuva ndikafunga zvidzidzo zviya misozi inoyere ndakamirira mudiwa uriko here marinobuda ndoringenzira mudiwa uchauya here nguva yareba ndakamirira mudiwa uriko here marinobuda ndoringenzira mudiwa uchauya here uya tisokwererana senariti neshinda iwe ofuritsa ini ndokusvidzira shamba kodzi yovira handishada kugara ndega ndaneta kubika ndega ndakunyorera kadedication chikoma chine malafu question ndakunyorera imagination handishandisira lafu portion aiwe kuva yareba ndakamirira mudiwa uriko here marinobuda ndoringenzira mudiwa uchauya here kuva yareba ndakamirira mudiwa uriko here marinobuda ndoringenzira mudiwa uchauya
Ewa guys, aiwa mfana nogona we guys mfana nogona we guys, right? Ndapina YouTube channel yake, right? I can see already tine 15 people who have liked it. Angashiti pina YouTube channel anonzi reach the one, anditika reach the one. So endai ku YouTube guys mugono subscribe, anditika kana tinga mono subscribe pa music yake, anditika music online. Music is just free for YouTube. Oh wow. Guys, grab the opportunity. Hanzi music is for free for now. Hanzi pa because you know pa it's for free music. Ukaenda pa YouTube unongono download music. But tell me iwe music yako iyi music yako iyi wati uriwe kwekwe chete ndizvozvo kwekwe gweru shurugwi. Muri mashurugwi mose zvinongwenda zvakadaro. Andiona kubhuera asi ndizvozvo Midlands yose. Shona yako iyi unoona unoza muimba ari komazano anonzi Zizo. Mambofunga kuti collab because music yenyu inenge inoindirana. Makambofunga kuti mungaita ka collab so because music yenyu shona yenyu dzinenge dzinoindirana so very deep so. Ndofunga otherwise ndichatotaura nemabosses andanga kushandidzana nawo izvini zvakuitisa ukwanise kucreate that opportunity. Since I was doing these things by myself, it was very hard because they don't feel like otherwise level rake rare kumbeno. Yeah, because shona yenyu yakafanana na music yenyu futi yakarerekera kungu zvekuti mamangu achitofunga kuti ndiye yakada kurerekera yakada kuti ifanane music. Music yemashurugi yandikona muri kuwa music yemashurugi guys yakangofanana kwekwe gweru ishurugi ilaini reshurugu rimwe chete andimazvona ilaini remhanda mafu rose irorero saka but anyway vafana vedu vanogona ava nditika saka sofa music uri kuti iwe music mahara handitika kana uchiti music mahara ku YouTube saka ma-incomes engati ma-profits enyu muri kumawana sei? Sisimeli tiri kutongorana dream out so far so hapana ma-profits. Munhu akatoona song waiadvertisa kuti hi guys I've got a new song, haadi kuenda kuYouTube, anoda kuti umupe via WhatsApp, kuti ndipe number dzako dzeWhatsApp. So which means I'm losing both the studio, the WhatsApp data. I'm not doing anything. Maybe just to benefit katanga kuzoita all my shows. Okay, right. Ndikuona vamwe DJ vedu vahombe vatinavo panapa vanonzi DJ Sebelebi vari ku UK vakuti music ndikuidawo asi anyway paita hanzvadzi yedu inonzi editeni yatimira ndikupe ndokupa kuseri so that unyanya kuplayiwa nditika guys. So inini chikumbiro changu guys kuvana veZimbabwe ndechekudai so vana vari kuzama kukura music industry yava guys handika havasi kubira vanhu havasi kuita zvinhu zveushikishiki vari kutozama kuzviraramisawo. Let's go and support them instead yekuti puwe music zvangofanira ku YouTube kwacho kwayachiri mahara naividiwe chindai muno subscriber guys mukasubscriber takasvika 1000 anokwanisa kuapply now for monetization yeku YouTube antika and then achawanawo something pamunenge makutenga music yake andimoona. So ndinokumbira kuti right now guys if possible can we please manyai muende kuningirikiri ku YouTube muno subscribe ku music yake ishi andimoona munhu ari kutanga handiti saka achiri kuda kutombozama achikwira mbijana achienda ndosaka uya pana kati sisi please imbondiitaiwo kuti vana veZimbabwe vandiziva handizikamwe. Munokoza kuti nyaya dzemusic dzinonetsa idzi hauzikamwe zvokumhanya zvitoda maconnection nemalingi nechichichi isatina lingi asi tinongovimba kuti iwo malavi nemalikes amuri kukandaya ndo zvakare kumhanya kwamuri kuita kunodi kunosubscribe ku YouTube antimaona kuitira kuti zvikurumidze kudiwo akurumidze kukasa zvinhu zvake. Vane michato vane mapati vane mafunction avanenge vachida kuita vaya guys handiti munongondibata ini mukangondibata ini kuno South Africa kunoku anouya handiti unogona kungoenda anyway kana waaiwa anyway vane michati yavo after this corona quarantine handiti vari kuita mapati vari kuda musician guys munongondibata ndokupai nhamba dzake momutorawo mufana wechidiki ende achangotanga kudai akachipa guys anonakidza vanhu akachipa munobva vadi momutora oya
oimbira vanhu achifadza vanhu ikoko. Kune vagara mumusic industry nechekare vaya kudhara aiwa vediwe ngatei tichitumudzirawo vana musaomerewo zvivasikana nevarume nevakomana. Handiti toraiwo vana ava vakutirewo macurtain raisers vazvimaketewo. Toraiwo vana pamunenge muchienda kuita mashows enyu makuru aya chidedzaiwo vana ava vakutirewo macurtain raisers vazvimaketewo vazikanwewo. Handiti haisi nyaya yembiri, haisi nyaya yekuti umwe ndiani ari pamusoro peumwe, inyaya yekusimudzirana. Hatingambopiwi zvipo zvakafanana guys, ende hakuna munhu anogona kutora chipo chemunhu. Tikaziva izvi tinobatsirika. Umwe neumwe ane chipo chake. Kana ukatomuitira zvakanaka mwana uyu kuti ndine show yangu, handitika tongoti ndikupa example, tongoti ndiva macheso ava kana DJ press, ndine show yangu mufana uya uite curtain raisers, curtain raiser aenda kuita curtain raiser, haambofi akatora chipo chajapress. Chijapresa uchangosana chipo chake kana macheso uchangosana chipo chake, iye odiwo vanhu vomuziva vongomufollowa because vanotoimba zvinhu zvakasiyana. Handiti maona. Saka ndocho achiri chikumbiro changu kuti ngatingwedai tidi tino hanzi 074 kumhanya subscriber. Yes, kwekwe yose, gweru yose, shurugu yose, harare yacho yoyo kadoma. Please manyai muno subscriber. London yamene koko rungwe bwera manyai muno subscriber please kuti mwana wanewo zvokuita. Asi paita comment yandinagiza panapa, hanzi usazoburitsawo ka hosho dzako papublic. No, zvinoitika zvinhu zvokuti kana musati makwira matanga ka munonjita hazviitiki kana mazozikamwa. Vasikana vanenge vozvikanzira kwamuri ka vanenge vongouya bvunga wafunga vasikana munenge mototi tozopedza toona hosho idzi pamafacebook apa. Time that we tinotora masongs ayo mamwe acho unogona kutofunga kuti something that happened to my life. So zvinhu zvakaita seizvo zvinhu zvokuti kana munhu uri musician you are an advisor to someone's life, so everything chaunenge uchiita unofanira kuti uitire kuziva kuti what about munhu ari kundifollowa kuti anofila sei. Yeah, thank you very much, and I hope you are going to keep that advice into your head. Andika hanzi neumwe munhu, how old is he? And ati he is 31 anti. Yeah, I'm turning 31 this month. Yeah, ari kutenda 31 this month. Anditi mazviona ane 31 years aibva zvake ari kutenda 31 years atoti kuibva anditi maona right. Saka by the way ndio zvandanga kuvigirai muzuva ranhasi. Handizivi kuti richi zviripo here zvinhu zvanoda kutaurawo kuvana veZimbabwe tisati taunza yedu guest yanhasi kuti ungotaurawo kuvana veZimbabwe vakusimudzire iwe pachako vakuzive. Yanzi viva London tasubscriber. Yes, London yose, Australia, America yose manyame subscriber. Ngatisimudzirane vedu chakanaka. Anzi ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira zvekare. Handitika kungono subscriber cheteka unenge wazviitirawo chawaitirawo mwana chemumwe munhu chakanaka, unenge wazviitirawo zvakare iwe chakanaka in the process. Handitika zviripo here chimwe zvanoda kutaurawo kuvana veZimbabwe. Yeah, ndinoda kutaura simeli anga ndoda kutenda zvangu imimi netimu rese ramushanda naro ndokwanisa kundiaccepta nditaura neuri yeZimbabwe ndichibudisa zvipamwe pangu seizvezvizvi. Sisimeli ndinokumbirawo kuvana veZimbabwe kuti vatibatsire panyaya yemasubscriptions nekufollowa, because most of the people they listen to this music vasingazivi kuti artist uyu ndiani. So kana ukafollowa YouTube account yangu you always get notifications. Then was what I put something new. Also, wow, hold on. Yes, I've got my beautiful sister here, Panapa and Mutemba, and I have my beautiful sister Mamoyo Moroshi. Panapa, she's actually my sister. This is what Mamoyo Atrasanika Shomachotika. What can I say? But at the end of the day, we are still one heart. Hands now, Mamoyo, how much is 5,000 rands in US dollars? I think varuda kubatsira. Unoona kuti richi zvako zvaita wozotenga kuti disappointawo nzvadzi tozoona hosho kana mabhosho akubuda. Handitika wotipawo mutakunanzva tichinakirwa. Uri kuona kuti vanhu vauya vari kukusapota vana veZimbabwe, vamwe vatodzoka vakawanda vari kusubscribed vatobva kunosubscribe kudhara vadzoka pano. Handitika so ndo zvatinenge tichida kuti iwochi urambe wakamaintaina that standard chero ukazokura
kuti wazokura sezvokuti hatichagone kana kumhorosawa pastage kuti mhoro zvenhai richi mhoro uchandiziva here gore riya ndaachimbuya chisina mazino uchandiziva here richindi ndakamboita newe padiaries paya handichiona asi ndinengo zvinenge zvichingonakidzawo kuti ngoti kuna vamwe mai vari kuamerica so vanonzi mamweyo kuna vamwe maiwo vari kwasouth africa apa vainzi simeli kuna vamwe bhudhi vanonzi maxo vakandibatsira kuti ndisvike ndisimuke ndisvike pandiri because kunonzi kukanganwa ndo chigwere chine vanhu vakawanda vanokanganwa kwavakabva nako vanokanganwa kana vachinge vadi vasimuka handiti waona right saka ungataurako zvauda kutaura so chana chikumbirawo ndo support inobva kumafans because right now ndine instagram channel yangu yandinayo Richo the One then YouTube again Richo the One then ndine Facebook fan page yangu futi yakanzi Richo the One but music iri kuentertaina vanhu zvakanyanya but mafollowers ari mashoma ndo the first request yandinayo then the other request haisi request but kuda kutotendawo kuvanhu vakwanisa kundiona through mukushare stuff nemastatus anachisangana nemavideos and some stuff zvangu zvinenge zvichiratidza kuti Richo the One ndoda kutenda munhu wekutanga akatanga kuona kuti pane zviri kuitika ndi MC Sebelebe I think vari kuUnited States or I don't know where exactly kwavari but always vaingokafuranga vachingokandawo like pastaff rangu ndiye munhu andoda kutanga kutenda yeye then the other thing ndoda kutenda vamwe elder again vari kuamerica vanonzi 810 vari kulondon so it's like if someone akwanisa futi kundisumudza kubva mutaka mandanga ndiri kundikwanisa kutaura panapa panhasi kundionawo kwavakaita then there's another beautiful sister again anonzi Masha Brooks she's the one who's also playing a role yekuti at least ndikwanise kuva a whole new breath yekufeel out I'm into music because she always encouraged me kuti keep on push on things is going to be fine. Yes. No, thank you very much. Edith vanhu vakuwazondisirira zveini saka inada basa. Demand card then the other thing kuti inini ndikwanisa kuziva kuti music inotoshewo ichisvikawo muvanhu I think ndakatanga kungoona vanhu vachingoshare stuff vana ndimuridzi vachita mainterviews mubhenge then ndakabva ndaona pakanzi group by Sismeli then I followed you. After I followed you, ndakabva kuti mune diaries. Then from there, each and every show munenge muchiita ndenge ndiripo ndichiona uchi. Wow. Munenge muchiita. Saka ndototendawo kuti aiwa ka unewo futi unotondigonerawo futi. Very true. So ndototenda kuti at least kufollow kwangu kunjida kunzwawo nyaya nekudzidza because ma-artist tinodzidza kubva ma-mistakes nekudzidza kubva ma-challenges asangana vanhu muupenyu. Then after you find someone's challenge, you can meditate a song. Saka ndangotendawo yese yamunoshanda nayo kuti basa ramuri kuita riri kutiita kuti tivewo paspotlight kwanise kuonekwa. Anyway vanhu timu rachirira kuvinga zvarira kuapproacha Sebelebe Editeni Mashia igood team vanosapota zvokuti do vanhu ivava vanosapota zvokuti do handitika ndofunga vamwe vasati vasvika zvavo vachakuvinga vana mawindo vari pano handitika ndo vakabata music industry paZimbabwe apa ari pano ndiri kumuona zvanga anga achibvunza maquestions anga achibvunza but vari kuuya ndiri kuzviziva music concert anza music what functions kuZimbabwe vanokudana unoinda handitika varipo vari kuona iwe Mawindo Foundation maimaka it's high time umbotivigirewo mamusicians manyuwani mukoma taneta nekungoramba tichingohwa zvinhu zvisharu takudawo vafana vechidiki maimaka tisimudzirewo vafana vechidiki umbotora vechidiki umboita show yavo vechidiki chete vamboita of the clash of the new musicians vari vega tinyatsa panobuda talent ipapo rakasimba handika because takutoziva kuti munhu agara ari kumusoro agara ari pasi haasumuki kuenda kumusoro handiona chimbotitorerawo vadiki ava umbovapinza kuMawindo Foundation uku umbofamba nawo vambonyatsa kukweshana pachavo timboona kuti pabuda here zvokuti vanokudubura vatinofunga kuti mabig dara ari kumusoro handiona chingoriwo chikumbiro zvacho kuti handiziva kuti zvinoitwa sei but ndichabvunza kuna maimaka kuti zvinofambiswa sei kuti kumuva kuonewo kune vamwe vatinoona vachionekwa kunhu zvearts izvi handiona but varipo zvavo panapa handitika anyway so anzvadzi ndinoda kukutenda zvisingaiti vanhu vediwe indai kuInstagram page Facebook page zita ndiroro YouTube channel Reach the One handika ngatiendei kwese handika
ndanyora zita anonzi Richard asi anonzi iyo inoitwa ne50 likes Rich the one andakapina andiona I think vese vatoenda kunoteerera mese guys chingomhanyai mudi muende kunosubscribeawo nekuinstagram yekuchi munozachero mukasazotenga music yake and at least anowanawo something anoimba chikunakidza izvo anotiri kunakirwa nemusic yake handimaona saka ndozvane ndichingokumbirawo kuti mazimbabwe nsidi tiite tisimudzirane pachedu isa tinova tinoramba kusumudzira isi tinosumudzira vanhu vese vanoita zvavanoita vose totisumudzirawo ndotoda ana chibhebhi nditokuda pano ana chibhebhi honde mutege yauye pano ana chibhebhi honde anogara chingoya kuwhatsapp kuda anotya vanhu anoti mamvengevhenge ndakamuzaka ndaisi mvengevhenge iyi anoti sisi ndoda kuuya okwata odzokera kumasure sisi ndoda kuuya odzokera kumasure ana chibhebhi honde guys icomedian anoita maskitsi anonakidza and you can actually see kuti it flows naturally from here the same way ataona kuna Richiwi kuti music yake ka inobuda naturally antika from kwahari anditika Richo the one antimaona saka guys vaimbi vese nevamwe vaya kune tine muzimbabwe hatisina kana kuindustry dzearts uku hatisisina vanhu vaigona kazhinji vacho especially nyaya dzeacting uku vamwe vachona vakapera kana tikupera here kana kuti maresources here kana kuti vakanyarara nehandizivi ini ndototi guys kana muchitoziva kwavari handika muchiziva kwavari please vana Innocent Utsi wegota vaya vana Betty Makaya vese vaiimba vaya nevaiacta kudhara vaitinakidza vaya vabatei tivadzose tivasapote guys kuda zvinhu zvedu zvingaita nani kuda tinganakirwa kuda tingawana entertainment yatiri kutsvagai everyday takusura pafacebook because hatichina imwe entertainment hantimazviona so guys kana uchitozivawo unoziva kuti iwa waiacta uyu wakaita mukurumbira ari pakati bring him kana ti bring here tifambe naye pano tosumudzira handitika zvoita hanzi Richo the one ndio zita rake remusic handiti reyoutube channel Instagram channel and Facebook page saka handewo tinomufollowa guys kuti pano release music yake tinge tichiziva handika vana ava vari kugona guys vakawanda tino mwanonzi nice boy or nice boy oyo boy handizivi nice boy ndakangotaura rangu handenda mwana achimba ndikati music yake ndakaifarira zvakati zvandaita yaRichi ndikati nice boy uyu atikusumudzire but hana kunditora serious akangondiignore ndazomona uyewo nhasi akuti sisi kogemu riya saka nice boy guys vakawanda muri kuonaka ndiri kungoti achingosheshe music yake chingodididika maviewers ari kuenda achiwanda zviri kuenda zvichisunga zvichiwanda saka tiri kutomudawo pano pachigaro chinopisa kuti auye panapa timunzwewo kuti zvakamira sei handimaona titangire naye ipapo handimaona zvanoitawo pana Rich saka tiri kuda kuti vaite competition one day tida kuvadedza vese vana ava Richo the one nice boy anozani Rich the one nice boy vafana vese vari kuimba vana Temba Simani vavaya vose vana Dezi handichika vese tombovati mavhengevhenge toti nhasi Saturday show yenyu day renyu nhasi tikwapurire music tichingojaiva chiti tiri kumacomments uku ivo vachingonetsana pachavo ipapapa handimaona tichingonzwawo vaya vanotora mapromoters ndopavanenge vachipika talent ipapapa handimazviona so yeah guys thank you very much hanzvadzi yangu kana pasina chimwe chekutaura ndinoti mwari kuita zvakanaka but ticharamba tichingodiwo wozondipawo malinks efacebook page rako ndoramba ndichingokandawo kuti vanhu vakuzive hanzi boy anonzi nice boy or nice boy hameno kokoko handimaona shopkeeper so anogara ari mushopu so mwana uya handimamuona so vanogona vese ava vana Zizo ava vese ava vari kugona vari kutigonera saka tikamboita show yavo panapa ka guys kuti tamboita show yavo padiaries panapa ka zvinogona kubuda guys toita show yavo zvinogona kubuda vose nana Zizo iva so ndozvatinoda kuti tiite so hanzvadzi yangu tinokutenda thank you very much and thank you for everything that you are doing ramba uchiimba usaneta ramba uchiimba uchasvika handiti hanzi Roman was not built in a day handitika ukaona uchiti watanga kuimba nhasi wangosimuka wangozikanwa mangwana moto wemapepa unokurumidza kuti fototo but life is a journey unotanga mbijana uchimatsvaga vanhu zvauri kuita izvi uchidi uchiwana masponsa uchidi uchasvika kure ukaona uchingoti wangodai vanhu ungoti kawani aiwa unokurumidza kupera I like the way auri kuenda nayo because uchaenda kure handitika ramba wakamira panzvimbo usalose focus. God bless you. Hanzi Sisimeli ask him how far he was singing Zizo's songs in a wig. Wakamboimba music yaZizo wakapfeka wig.
no. Yeah, ndakaita kaskip. Okay, all right. Oh wow, ndandisingatoizivi. Oh wow, saka vanhu vanotokuziva, right? Hanzi yanga iri skit, guys, yandaita. Hanzi yanga iri skit. But you know what? Taura naZizzo. Itai collabo. Because shona yenyu yakafanana. I think andonzi wangu amene vaimbi muimbi umwe anombotamba naye strike anonzi Daisy. Anoti hanzi kana utsvaga vanhu. Unotsvaga vanhu vanoenderana here pamusic zvinoenderana amene kuda mavoice kana matoni amene pamusic yenya handiona. Saka I think munoindirira kunzwa kwandaita kuimusic yako vanhu vakaona unga zvoti ndiZizzo ndikati aiwa haasi Zizzo. Anditiona. So munoindirana I think mukaita collab ka zvinogona kufaya ichi. Antiona, just get hold of Zizzo. Antika, then modi moita nigirikiri yenyu collab yenyu and it then tinokutenda kungaburuka zvakare gani mboridza one more song yako ndichimirira the next guest yangu yanhasi iri kuuya. Waita kwanzadzi. Thank you so much. Daughter niwosa kwanisa kutiona trip live. God bless you. All right, thank you. Bye. Right. Rekatimbonzwa music yake. Meraiti utinzwe music yokupedzisira. kushanduka ndapota usandinyengetsawo ndinokuvimbisa mfaro rudo runoda kuwirirana akuronga pamwe tichinzwanana akugadzirira ramangwana zindere rudo ratakajara arava kuda anodiridzira kamoto kerudo tokushidzira kutsvisa tsvene topinda zindere rudo arava kuda anodiridzira kamoto kerudo tokushidzira kutsvisa tsvene topinda tipinde amiedzo isati kunde mhepo dzinofufuta dzisati sunde mudiwo wangu ndovimba newo handikubatise pasi chichitsidzo ndaita nhasi bvidza tsvene ndovimbisa saka usandirazise zindere rudo ratakajara arava kuda anodiridzira kamoto kerudo tokushidzira kutsvisa tsvene topinda zindere rudo arava kuda anodiridzira kamoto kerudo tokushidzira kutsvisa tsvene ndagara iwe semutarisiri uchagara uchidiridzawo usazodududza kana kushanduka ndapota usandinyengetsawo ndinokuvimbisa mfaro rudo runoda kuwirirana akuronga pamwe tichinzwanana akugadzirira ramangwana zindere rudo ratakajara arava kuda anodiridzira kamoto kerudo tokushidzira kutsvisa tsvene topinda zindere rudo arava kuda anodiridzira kamoto kerudo tokushidzira kutsvisa tsvene topinda. Right. So ndi Richo the one watanga tinaye pano guys, Richo the one anditika ngatiendei tino subscriber anditika I know kuti a lot of people right now vane ma issues avo ne anzvadzi Zizzo anditika but chinenge chakanaka tinombotarisa chakanaka tosiya chakaipa anditika ane ma flaws ake ane ma mistakes ake akaita ane zvakaita but chakanaka kuimba akanogona pafeya kuimba anozvigonera anditika saka collab rikauya let's not look kuti hanzi nokuti ndiZizzo waimba naye andichimaona tinongotarisa isusu anti zvahari kuimba nezvinonakidza zviri kubuda maari iyi chinozovengwa pamunhu unhu wemunhu chinovengwa pamunhu haisi music yake andimaona izvo zvimakadai so mukati ndinovenga mai ava ndinovavenga munenge musingavengi ichi chamunoona ichi unhu hwangu ndo hwamunenge muchiti munovenga kwete inini saka kana vachinge vaita even collab anditika
chakanaka munoisa madifference enyu paside, then you do paitwa collab handitika paitwa collab handiti toteera music ndo yatinenge tichida. Unhu hwake ndo hatichitongomudza kuti aiwa unhu hatihudi kana pane unhu anenge asingawira neunhu hwake handiti maona, asi music tichifamba nebhora because ndo yatinenge tichida. Hatirege kutobva tavenga munhu tobva tadestroya nekeriya yake tobva come on guys, takudestroyera vanhu keriya handiti maona, hazvichanakidzi handiti maona. Ndo saka ndandiri kuti please let's not try and destroy each other's careers guys. Vanhu tinorarama zvakasiyana siyana handitika, vamwe vanotorarama nekuimba ikoku ndo panenge pachitori nekudya kwavo. They learn and it's a learning curve as they go, they learn, it's a process, it's a learning curve. Vanenge vachitodzidza, tinenge tichitodzidza tise mukukura uku, mukuimba kwavo, mukuacta, mukuita zvese vanhu vanenge vachitodzidza kuti oh apa ndikukanganisa rega ndikolekta pandukanganisa kusvikira munhu azove perfect handiti maona. Saka tinoita zvinhu zvokuti hatidi kudzikisirana kana kupwanyana kana kupwanyirana makeriya because ndo panobva chingwa ipapo handiti maona. Ngativengei zviito zvinenge zvichitwa nemunhu but keriya yemunhu please let's not destroy keriya dzevanhu handiti mazviona. Ndo zvega zvandati nditaura ipapo. Right, regai tiunze guest yedu yezivara nhasi guys, chiregai tiunze guest yedu yezivara nhasi. Vanga vatosenda message right, vanga vatounza senda message right, ndifunga ngo asina kuona kuti ndiri palive. Tinzwe nyaya yanhasi guys, chidedza yenyu. Vamwe vaya vanga vachida kuuya vanga vamboti tizei vaya muti aiwa vachidzoka zvavo, tavepo pano now right. Muchinzwa nyaya yezivara nhasi. Hello Sisi. Hello. Hello. Muri right here Sisi. Mushe kada wedzarai phone yenyu volume ka tave pachirongwa. Ndatiza zvangu kuti ndatinonokiye nema minutes but nanzi zati ma minutes achanga sina nyanya ku andati half 2 ndasina nyanya nonoka sterek. Wedzarai volume right, takukunzwa imanje. Tinoda kugamuchirai pachirongwa chezivara nhasi muri kwamuri kure ikoko tichingoti aiwa maita henyu pachirongwa chezivara nhasi matirega ndiuye pano ndizochemawo nevamwe ndizotsvagawo mazano kune vamwe kuti upenyu hwangu hwakamira hwakadai ndoita sei handitika. Right, can you please tell us kuti nyaya yakunzai nhasi pachirongwa imimi mutsanangure zvenyu. Tine nguva yese tirigai tinyatsogara zvakanaka kuti nyaya yenyu yakamira sei kuti vanhu vaungane pano kudai. Okay, this may be before ndikakuexplainera nyaya yangu yakati ayorebendi chana. Ewa tine nguva yedu nyatso explainai zvenyu kuti vanhu vanyatsonzwisisa kwakatangira nyaya yenyu nepamasvika izvozvi. Okay, saka nyaya ndisisa pano muzvara nhasi inyaya yangu nehanzvadzi yangu. Ndingangoti sisi vangu nekuti mwana wamaiguru. Maiguru ava varivo vakatichengeta kubva nguva yakashaya mai vangu. Mamuri muna 2002 maiguru vachibva vazotanga kugara nesu muna 2002 imomo kusvika ndingangoti muna 2016 vachigara asi pari pamba pamai vangu. Imba iyi iri musa mehanzvadzi yangu. Okay. Saka mukugara muna maiguru nema-issues ataiita zvekuti zvimwe zvacho ndakuzvitarisa izvozvi ndinongoti anga ari mwari zvaita sekuti utsinye and whatever and I suffered, but honestly speaking aitova mwari aitondigadzira kuti ndinge ndiri muzwara nhasi zvandinotenda pazvandakutenda panguva ino. Saka zvakaitika ndezvekuti mukugara namaiguru muna 20 ndakabva pamba at a very young age. Ndadzingwa namaiguru, upenyu was never the same. Madzingwa pamba pamai venyu pamba pamai venyu namaiguru after tadzingwa pamba pamai vedu just a year after mai vangu vashaya because mai vangu vakashaya 2002. No, that was 2004 kutanga kwa 2004. Saka ndandine hanzvadzi yangu ipapo pavakatidzinga vatipomera kuti taba mari yanga yatumirwa kuti ingeri yeschool fees nababa mukuru wedu because inini hanzvadzi yangu tiri same mother but different fathers. Saka baba mukuru vehanzvadzi yangu vakuira mari yatakazva accuswa
kuti abatikadzingirwa pamba mari iyoyo. Anyway, fast forward kuna ndoti 2011 pesapa ndakazenge ndatobva pamba ndofika ndakatobva muZimbabwe kunana 2000 kutanga kwa 2007 ndobva ndakabva muZimbabwe at a young age, at a teenage age, at a very young age. Yeah, I was in the 20s. Yeah, teenager anyway. Saka ndabva pamba kudaro ndakamboti garei ndisina communication nevanhu vari kumbadzi kunyika yandandaenda kunogara zvinhu zvichinetsa ikoko. Saka ndiri kugara kudaro ndakadzokera kuZimbabwe ndaitotumira mari because tungu dzangu dzadzi dzokuti ndikati garei kwandiri ndoita sei ndodzokera kumba because I have always loved kunga ndabwe. Saka mai guru ndaivatumira mari ndaitosafa ndichitotonorwa ndichitotambura ndisina kana mbatya dzekupfeka ndichiti ndoda kuchinja life yepamba pedu nekuti upenyu hwekuti takakura namai vangu tine zvataiwana tatiri nelife iri stable nehwatakazenge taunzirwa namai guru. Mai guru vavasiri munhu anga ari active wekuti munhu aishandawo kana kuti kudii and pamba imba yanga yakakura zvekuti vaikwanisa kuisa maloja pamba vachiita sei vachibatsirikana, but instead yekuisa maloja vanhu vekure kana kuti vanhu havasingazivi vaitora kana kuti shamwari dzavo voisa shamwari dzavo kuti dzigare. Shamwari dziya vava vasingazokwanisi kuvachaja mari dzemarentals kana angoriwo ordinary person. Saka zvinova zvinhu zvainetsa and ndopaibva mamwe machallenges angu namai guru ipapo. Then muna 2010 muna 2011 ndakaenda kuZimbabwe kekutanga kubva zvandandabvako. Ndikasvika pamba ndikaona kuti zvinhu zvatakataurana namai guru mari dzandaivatumira zvirizvo zvaidi zvaiitika. Then ndakada kutaura nawo and then vakabva vatsamwa vakabva vabva pamba vakaenda kunogara muMozambique kumba kwemunin'ina weshamwari yavo availojesa pamba kusvika pakubva kwangu kwese vanga vasiripo, which was so sad because ndaida kuti tigadzirise maissues anga aripo. Saka upenyu hwangu kubva ipapo namai guru takange tangogara tichingonetsana from the word god, hatisina communication yakanatsa kuti communication yedu yaiuya ichienda. Saka ndakazoti ndabva kuZimbabwe ndichibva ndati ndaona situation yanga iri pamba zvinhu zvese zvazva upside down, zvinhu zvakandirwadza. Ndakarwadzwa nezvinhu zvakawanda kusvika pamba pachiita sekuti pashabhini kana kuti kudii. Madining akademaketwa nemaketi, zvinhu zvakawanda zvisingachaiti pamba. Then ndakadzokera kwandaigara muna December macho ndichibva nekuti hanzvadzi yangu anga asingachatoendi kuchikoro. Saka muna December macho ndakasvika ndibva ndatoti kune hanzvadzi yangu ndisati ndadzokera kwandaigara ndikati ndiri kuda kuti uye muna December umake sure kuti ndaita sei ndakutora kuti tinge tichigara tiri tese uchienda kuchikoro. Hanzvadzi yangu akutibva anditi utorawo nemwana wamainini wanga akangokura achichengetwa namai vedu andaingoti munin'ina. Saka hanzvadzi yangu achibva anditotorawo naii ndikati no problem ndokutora imese. Chibva ndavatora vese muna December. Ndakangoudza mai guru mune zvakanaka ndikati mai guru ndikumbira kuti muye nevana kwandiri. Ndoda kuti vana vaende kuchikoro vari kwandiri kunoko. At least zviri nyore kunoko education at least ndokwanisa kubhadhara kunoko. Vakati honi vachibva vauya nevana chibva ndatotanga kutogara nevana upenyu zvinhu zvese zvichiita zvakanaka. Then kutanga kwa 2013 munin'ina wangu achibva atanga kunetsa chibva ndamudzosera kuZimbabwe zvakawanda, story for another day. Then she had to go to Zim nesituation yanga andisa. Hold on caller, kana uchiti kunetsa uri kutaura kunetsa ezini misikanzwa kana kuti kunetsa kwokuti kwezvimwewo? Kunetsa kwekuti in fact wanga asati akuita misikanzwa yavakomana but munhu uya kuti waida attention stereke. Saka wakanetsa zvazvo kuti wakatanga kuba mari kudzoka akabva kuchikoro akaenda kuchikoro waisatora kana kuti lunch box pamba wanga asingachadyi. Ndichiti kuti mari uri kuona kupi? Izvo mari aitora yanga iri mari yaindibira inini because ndandisina bank account. Saka iye semwana musikana wekuti I trusted ndaingomuti pane ndine madepartments tu aigara mari dzandandinadzo mari yandenge ndinayo. Saka ndaingoti enda unotora mari pakati iye ndo pakatanga kuita opportunity yekundibira mari achinospenda neshamwari wakatanga kuita gurupu revana raifamba naro like vari kuma 10 8 9 10. Inini nyo ndaishanda night shift. I didn't have enough time yekuti zvimwe zvinhu ndinge ndichizviona handiti maona. Saka ndokunetsa kwandiri kwedza kutaura. Okay, right. Saka wakatozivikanwa kuti ataigara wakatanga kutozivikanwa zvekuti vanhu vese vakamuziva, vanhu nevandandisingaziva mwana wakatondiziva through iyi.
saka ndokunetsa kwatakaita. Then ndakamurova, and munyika yandaigara mamukabvumirwa urova mwana, akaenda kumapurisa akati ndiri kumabhusa, akapedzisira totorwa nemasocial workers. And then akanga abva futi kuti brother yangu anga achida kumurepa, and ma-investigations akaitwa pakaonekwa kunzi hapana kurepwa kwaida kuitika. Iye ndo zvaakangofunga nemarariro anga akaita, because taishandisa bachelor flat, but there was no evidence yekuti anga achida kurepwa. Saka the only thing, hanzvadzi yangu anga atobuda, he was out of the story already. Ini ndinda ndasara ndane problem, because wanga nemamarks andanda sekuti ndisungwe. Saka the only option I had yanga iri kuti ari kuzimu. So sorry, saka ni zvakadaro akabva adzokera kuzimu. Asati adzokera kuzimu, statement raakanyoresa kumasocial welfare, akanyoresa statement about mabviro anga akaita kuZimbabwe, nekugara kwataita nezvataitaura about maiguru. Saka wakatanga kutenga side ramaiguru vaida kuuya kuzomutora achitaura zvinhu zvataitaura pamba. Munongoziva kuti kana muri vanawo munotaurawo like taura about family experience issues yangu maiguru chiende kuzoregedzwa kwenda kuchikoro kwaakanga akuita achichengeta mwana wamaiguru akanga akurwara ane topic yandichada kuzobvunza nezvake andanyanya kuponera nhasi. Saka uyu akanga atoregedzeswa futi kuenda kuchikoro at a young age. Uyu hanzvadzi yangu haasi kuenda futi kuchikoro. Saka zvinhu izvozvo wakatanga kuzvichinja. Akati kuna maiguru ani ndaitoti maiguru vaiti shusha, maiguru muroi, this and that. Pakabuda dzimwe nyaya dzekuti dzandakangoita kura takanzwa nyaya dzataiziva, asi nyangwe dziri nyaya dzataiziva tana true evidence yazvo. Zvinhu zvokuti takazotoziva zvakotakura kuti asapa maiguru chinhu chaakachita, vachitinyepera kuti so on. Handiti muri kuona zvese izvozvo achazvitaura kuna maiguru. Saka maiguru kubva panguva iyoyo vakabva vatondivenga, vachibva vatonditsamwira nevanhu vese vandaitaura navo, vamwe vehukama vandaitaurawo navo dzadzironherera sesu vakatsama. Asi maiguru vakazonoregererana nevamwe ava. Inini asi havana kundiregerera, sekuti pazvakaitika zvese izvozvi vadzokera nevana even pawakazoya kunotora uyu munin'ina wangu, ndasingachatombovatumiri mari. Ndazvokuti kuvabatsira ndasingachatombovatumiri mari sezvandaisveta kudhara. Ndandangoto kana kuri kuti vangonditi taita problem ndo pandaitumira mari, but nguva yese yandakagara kwandaigara ndichishanda, I would make it a must yekuti ndaivatumira mari every month, kana kuti after every 2 weeks, especially mari dzemaschool fees ndaibatsira. Saka vakazonditi izvoni vatora munin'ina wangu. Okay, hold on Kola, hold on. Kune vari kuti harisi kunyatsonzwisisa nyaya iyi nekuti vamwe vari kuti changosvika. Nyaya ndeyaKola namaiguru vake sisi vaamai. Handiti vanove amai vavo vakashayika ndokuvasiya vari vana vaviri. Handiti vavasiya vari vana vaviri. Handiti pana maiguru mukoma wamai. Mukoma wamai ndokuita move in kunogara mumba mana Kola. Andichika memunin'ina wavo mana Kola vachichiti vari kuchengeta vana, right? But imba iri musitamani mehanzvadzi mevana ava, hanzvadzi yani yaKola uyu. Saka mukugarisana kwavaita kudaro, Kola paangati akazombodzingwa namaiguru, adzingwa namaiguru pamba pavo, handiti vese nehanzvadzi vakambotenderera nenyika. Vatenderera nenyika kudaro maiguru vakasara vari pamba. Handiti vari pamba kudaro maiguru vakasara vachitanga kupinza shamwari, vachigara neshamwari dzakawanda wanda pamba, vachibata imba uyanga. Kola ndokuzodzoka kumba nehanzvadzi inove muridzi wemba, hanzvadzi yake uyu ndo varidzi vemba ava. Handiona ndokuona kuti misisho yakamira zvakanaka, right? Ndobva Kola adzisaidha kuti akunotsvaga basa kunze kwenyika. Handika atsvaga basa kunze kwenyika, ndobva aita sekuti atiregereranei namaiguru vake kuti ndakuti kuchengetai imi sezvo ndichisara nehanzvadzi yangu pano. Handitika ndobva vawirana asara nevasara nehanzvadzi. Saka aivatumira everything, chikafu and what not, but vanga vasingagutsikani. Still paingori nekunetsana, achibva atora inherera dzakati wandei mufamily. Ndofunga vanenge vari vana namainini vana maiguru vakati wandei, ndokubva atorawo umwe munin'ina womwana wavo vana mainini ndokugara naye musikana
handitika achiti ndiri kubatsirawo kuti aende kuchikoro aite zvakati handiti mwana waye ndokubva atanga kuita musikanzwa. Pakuita musikanzwa ndokubva amurova kola semwana kuti ndikutsiura mwana. Kunyika yacho iyoyo yaanogara havabvumi vana vabvunzi kurohwa ndobva asungiswa kudaro plus angausungisa nehanzvadzi yakola uyu inove bhudhi handiti mabrother ndokuti ndibhudhi nasisika cousin brother cousin sister handika ndobva pashayikwa evidence yekuti anga achiti ndoda kurepwa nani nehanzvadzi. Saka kola akazodecida kuti chidzokera kukupi kuZimbabwe. Saka munoziva kana muri mafamilies kutaura kwakola sometimes handiti kana muri kumba uku muchiziva makuru amakaita muchibatwa rafu namaiguru vaidhiskasa iye nemunin'ina wake uya musikana uya nemuhanzvadzi yake mabatiro avaita. Pakuzobva kwakaita mwana musikana uyu odzokera kuna maiguru kuZimbabwe kuya kunove kumba kwana kola zvakare akasvika unotaura zvinhu zvakawanda kuti mainzi muri muroi zvavainyaya zvose hakuna nasinganyei guys pachokwadi hakuna nasinganyei vaneve munhu wani chaiva ntonyeyani handimaona akasvika unoudza maiguru vaya zvose kuti mainzi muri muroi mainzi zvakazodai mainzi zvakadai so handimaona. Saka zvinove zvakaita kuti namaiguru vaya futika patange kuita nyaya yekuti ukama huya wakadzokera back to square one panga pasina kuwirirana kwakanaka. Enderai menyu mberi kola ndofunga ndopawangu asvika. Okay. So my guru tasara vatora mwana ndakasara nehanzvadzi yangu takatanga kugara zvakanaka mata muna 2014 hanzvadzi yangu zvinhu zvese zvazviri right. 2015 ndakatanga kuona kuti pane machanges akuitika even pandiri pane zvimwe zvinhu zvoti ndisingachangonzwisisiwo kuti chii chaizvo chiriutika pandiri kutarisawo hanzvadzi yangu ndingoona kuti zvinhu zvaku hachatodi kuenda kuchikoro hachadi kuendawo chikoro watoregedza kuendawo chikoro ndaakutadza kunzwisisa zvimwe zvinhu zvangotanga ngondiconfusa panguva iyoyo kusvika pakuti iye wanga angogara hanzvadzi yangu anga angogara mumba achienda kujimu akaenda kujimu akadzoka odika nekugeza netv ndo yanga yashamwari yake. Inini ndiri kutotambudzika kuti ndiite sei ndichienda kubasa ndichienda kuchikoro kuti ndiitewo something ndowana something chinondibatsira nditi. Saka zvinhu zvakatanga ngoenda left. Then pachibva paiti hanzvadzi yangu chibva tanetsana pakaitawo zvimwe zvinhu kusvika pakuti hanzvadzi yangu akati ndakudzokera kuZimbabwe ndakuda kudzokera kuZimbabwe. Hanzvadzi yangu adzokera kuZimbabwe achibva anosvika achibva anetsana namaiguru akaudza maiguru kuti maiguru inini ndadzoka panapa imimi chiitai sei chibvai no not kuti chibvai imimi vana venyu because maiguru vane shamwari yavo wakanga aunzawo pamba ipapo aigara wanga kubva 2004 kusvika that 2015 aigarawo pamba ipapo akati shamwari yenyu uyu ndabvi vana venyu mune vana 3 mukomana ane vana 4 wanga ine 4 vana that time zvikanzi mukomana ndabve nemusikana muchisara ne1 akaita mudiki uyu ari kuenda kuchikoro then motora 1 room yamunoshandisa sezvo imba yanga yakati kure motora 1 room yamunoshandisa asi maiguru havana kuzvifarira vachibva watanga kupopota vakati kana watodzinga vana vangu watodiwo futi wadzinga nenini ndako ndo pakatangira nyaya yese ipapo. Saka pakubva kwamaiguru vakabva wabuda asi inini havana kunditaura enda ndakanauziva kuti ndo zvazviri kuitika kuti maiguru vatobva pamba vachagari pamba ndakazongoitawo zvokunzwawo nevanhu marainowo vakanditumira meseji vachindudza. 2016 chibva ndaenda tinogadzisana maiguru tanga tiri ndingangoti family yana maiguru vangu iyo pachezvavo vavasiro vanhu vakabatana. Saka inini namaiguru nemhuri yedu nebrother yangu tatiri more attached kuna maiguru nekuti ndo vatakajairana nawo stereki vataitotiwo ndo vataigara nawo. Saka that was our family. All right, hold on caller. No guys, imba yanga yagara yakati will right ovepo imba yakagara yakasiwa iri muzita rehanzvadzi yakola uyu. Saka basically imba ndeyavo anditi panofa vabereki imba iniswa muzita kana kuti muzita mevana handiti mai kana wakapesa anga kufa anditi baba vanosiya muzita ramai vakazofa vosiya muzita revana. Saka mai pavakapesera kufa vakasiya imba iri muzita remwana komana ihanzvadzi yake ushu. Asi niye kuti pana maiguru vanga vane vana vavo vakawanda ava vabuda muZimbabwe vakugara kune imwe nyika handika vakatora maiguru mukoma wamai vakati chiuyai mugare pano pamba isu zvatisipo pano pamba pemunin'ina wenyu
isatipo pano muwane nyimbo kugara pano kuti mubhadhare rendi ndokuvasiya vavaisa pamba kuti vagare. Mai guru ndokuchisara ndokukurudzvawo shamwari dzemumaraini dzavo ndokudzidzisa kugara paya imba ndokuchita bvunga wapfunga wada wapinda ndokutorawo panga pazara hwana padii. Hanzvadzi yake uyu muridzi wemba nezita rakanyoreswa paimba ndokuzodzenda kuti ndakuda kudzokera kupi kumusha kusezvo kune imba yake yanga ichigara mai guru. Handitika ndakuda kudzokera kumba. Achidzokera kumba kuya ndobva asvikoti kuna mai guru, aiwa mai guru, imba zvamazidza vanhu kudai, vanhu vese vanga vachiinda, imimi ndoda kuti kusare imimi chete nemwana wenyu mudiki. Vamwe vana venyu vakuru ava vakukwanisa kuzvitira life dzavo neshamwari yenyu ine vana vayo ngaichibuda kuti imba ite chimiro, nokuti imba iri kunzi yanga yakati kurei. Handimaona saka ndo pakatangira dambudziko ipapo paakaudza mai guru mashoko iwayo. Mai guru ndobva vapindura kuti wadzinga shamwari yangu nemwana nevana vangu ava, saka wadzingawo neni, saka inda kubuda. Uyu ana chaanoziva kauyu asara kunyika yaari. Handika kuchando kwaari uko wasara ikoko. Uyu apinda mumba, mai guru ndokuchibuda pai mumba muya manje ndokuchitanga hondo manje. Hande edu kola ndobva zvadii paya. Saka mai guru vabva ipapo ndo zvinhu zvavo zvatotanga kutonetsa kudhara. Vachingori nepekunditi I accused kuti muroi chichi regardless kuti ndakaedza kuvarakidzawo kuti ndiregererewo zvese zvandaedza. Saka ndakazonga ndavati mai guru imimi chiitai sei chitsvagai stand ndokutengerai stand yekuloja. Vakaramba kusvika pakuti vakazongofa. Tine magiraji atatinawo iyo havana kana kuzombodzokera pamba nevana vavo tatisingachaonani, asi pavakabva pamba pedu havana kuenda kunogara kure. Vakangogara ndingangoti 500 meters kubva pamba pedu. Pavakaenda kunoloja 1 room nevana vavo. Vakaenda shamwari yavo tikasara. Saka mai guru pavabva kudaro hapana munhu aiuya kunobatsira hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu already ipapo panana 2015 pawakabva atanga kuita sekuti uri kurwara mentally. Achiti akabva pamba waibva pamba kana kuti nguva yekumarenda uzakusvika ungopumhuka ungobva pamba woenda achadi udzoka pamba, kana kuti akadzoka unenge achingorara achitaura usiku. Zvinhu zvakawanda zvakatanga kuitika. Kune vamwe alright, don't call her. So yoshitaura chimanyika ndokuita ndichiudzaiwo mashurugwa aya kuti anyatsokuwisisa mashurugwa iwaya. Right. Saka mai guru vazobva pamba vakaenda kunogara padhuze nepamba pemunin'ina wavo pavanga vabuda paya close to anzi 500 meters. Asi vanga vasingasaonani nevana vemunin'ina wavo nenyaya yekuti vakati mandidzinga pamba. Handiti ava ndokuchisara pamba vari 2 manje nehanzvadzi yake ndo varidzi vemba ava, ndo the legit people varidzi vemba chaivo. Handika mai guru ndokuchinogara pa, asi vanga vasingasataudzani vari mudhuze imomo pasina kutaudzana, pasina ukama. Chero uyu yukola ari kuti akanga achida kugadza ukama namai guru handiti relationship yavo, but akakundikana nokuti mai guru vanga asingadi kunzwa anything from kubva kwaari kusvika mai guru vazosvika pakuti vashayika. Handitika saka akatombooffa mai guru kuti mai guru zvamuri kuloja 1 room nevana venyu vakawanda anga akubatawo mari. Handitika achishanda kwaishanda kunze kwenyika, asi hanzvadzi yake ichigara pamba. Handitika ndadi kuti ndikutengerei stendi mukwanise kuti muzvivakirewo muite zvenyu. Mai guru vakaramba stendi yekutengerwa nemwana womunin'ina, vakangobatirira pagiraji rekuti makandidzinga pamba pano neshamwari dzangu. Handiti muri kuona. Saka ndokubva vazoshayika paya. Saka vasheka kudaro, hanzvadzi yake uyu yasara pamba akatanga kuchirwara nepfungwa. Aite kana mazuva ekuti kupera kwomwedzi kudanga azoisa vanhu muimba muya here kuti akolekte mari yerenti, otanga kupenga newe kurwara nechirwere chepfungwa, obva pamba odhisapiya, haachazikamwi kwaenda. Ongofamba achitaura oga usiku, ofamba achingoita zvaachingochema achingovhunduka achingodii. Handimaona patove nezvakutoitika apa. Handichimaona asara ari oga pamba. Right. Ivo saka kola pakashayika mai guru wakanoviga here mai guru, because mai guru ndimai, wakanoviga here mai guru? Zvakaitika ndezvekuti sisimeli ndinganyepa handina kuenda. Reason why vakashayika muna 2018 ndakanga ndabva kuzimbabwe muna august machona, ndakaenda april kuzimbabwe ndikanotaura navo toti gadziswe zvinhu hapana chakabuda, kusvikira pauti ndakadzokera futi kuzimbabwe muna august ndakufambirawo kuti ndifambire hanzvadzi yangu. Saka ndichingobva ipapo iyo ndoko vakasara vachirwara chikwazoshayika muna november. Saka ndaukwanisa kuenda nenyaya yekuti handisitori muafrica ipapo, ndandatobva muafrica.
saka ndinokwanisa kuti August kuZimbabwe April naAugust ndabva kuZimbabwe ndodzokera futi handina kuenda ndochokwadi. Right. Saka hanzvadzi yatanga kurwara paya ndobva zvadii? Saka hanzvadzi yangu zvazvekuti pamwe pacho aiti akutorwara kudaro waikwanisa kuti vaibva vauya kana kuti vouya nehama pakazotomboita hama dzekwababa vauya hanzvadzi yangu vakauyawo vano mainterest nemba iyoyo vakauya vakadhiskasa namai guru vakapanana mashezi emba kuti vaizofambisa. So hanzvadzi yangu achiripo apa havasi kuita basa nemunhu ari kurwara, vane basa neimba ndo yavari kuuya vachidhiskasa kuti inini chatorapa iwo torapa isusu todai handiti. Saka inini ndazvinzwa handina kuzvifarira, ndakafona futi ndikataura navo vese nekuti mapapers matitle deeds ndindinawo. Saka zvakangogara zvakangodaro kusvika mai guru pakuti vakangoshaya vasingasichasvikiwo pamba, vana vavo vakugarawo kwavo tichingonetsana tichingodaro. Pandenge ndaenderawo kuZimbabwe ndoenda kunovaona kana tawirirana ndizvozvo taingowirirana nguva diki zvezvo taidhiskasa chinhu totora tingatibatsirane. So imi muonai situation yamavi muri kurwara tadii tafamba tiri pamwe chete nekuti ini ndandatombonzwawo ndichifamba kuti mai guru vane chavanoziva and zvinhu zvandaiziva because even kuhope I'm somebody wekuti I can be prayerful kana nguva yacho I can be somebody who is prayerful. Saka zvimwe zvoti ndanda kupuwa hari mavisions oti ndikakutanga chaipo ndakatomboramba kuti aiwa mai guru havangandidaro, mai guru havangadaro, kusvikira umwe munhu wandisingazivi sisimeli azoita zvekutobudirwa neshavi kwakundiudza achitaura zvese. Ndo pandakazotanga kuzobhiliva kuti saka hope dzangu dziri kundiudza chokwadi, zvinhu zvese zviri kuitika izvika nezvimwe zvinhu zvakazotoitika zvinhu zviri kuitika nhasi, zvinhu zvekuti zvimwe zvacho ndainge ndatorota kana kuti ndakatozvinyora pasi zvinhu zvizhinji zvoti ndinoti ndikarota hope dzandisinganzwisisi ndonyora pasi. Saka mai guru vachaya kudaro hanzvadzi yangu waita zviri nane maon and off akamboita zviri nane motombokanganwa nezvazvo zvozoti zvotanga futi. Saka pakashaya mai guru muna 2018 apa hanzvadzi yangu akangosara achingogara ega nekuti wanga kutogara ega pamba ipapo. Zvinhu it was not an easy situation kuti munhu ari kutaika njere pamba pacho unonzi unongopuwa makoro unongoita zvekufonerwa unonzi mwana uri kupfutsira moto mumba uri kubikira mudhaini wazodai watora zvinhu zvese mumba wabuditsa wanorasa. Not easy apa inini ndiri kunze kwenyika handinawo kuchema nayo kuti kana kuti ndionero hanzvadzi yangu ndibatsirirewo hanzvadzi yangu ndiitirewo kudai uso. Vanhu vese vava vachitya mai guru nekuti vava vachiripo mai guru hapana munhu aida kubatsira nekuti vese vaitya mai guru vaita sekuti vafanozonzi kusaiti kwanhenge kana kuti tihandisi kuti vaifunga sei. Saka hapana munhu aida kana kubatsira. Saka muna 2018 ipapa mai guru vashaya hanzvadzi yangu akasara achigara ega. Muna 2019 ndichibva ndakaenda kuZimbabwe 2019 no handina 2018 no 2019 ndakazodecide pane hama yangu akazouya pamba akazonditi bona iwe wadi kuti mwana wamai guru musikana ano mwana wake aite sei adzoke nemhuri yake agare pamba nehanzvadzi yako achengeta hanzvadzi yako nekuti mind you mwana mai guru vashayika pane paazoine manje pasara hanzvadzi ari kurwara njere ari oga uyo ari kunze kwenyika kwaari uko kuchando ikoko handitika. Saka ari kupuwa nemanext door mameseji ekuti mwana anogona kutsvira mumba, dzimwe nguva anobikira mumba handitika iko kusinganayi, dzimwe nguva ngonzi kurita pamba zvinhu zviri wid pamba ari kudzwa nemanext door. So akazodzoka kumba handiti ndobva ona situation mwana njere dzatorasika handiti maona. Saka kuti atsvage munhu kuti ati agare nemwana komana hanzvadzi yake iya inove ine zita riri paimba, vanhu vese vanga vaitya handiti maona, vaitya mai guru ava kuti vainzi vanotora masides handiti maona. Saka vanhu vaingoita step aside. Saka pakazoshayika mai guru umwe akamupa advice yekuti wadi kuchitora mwana wamai guru ivavo ava handitika mubvana mukuru ane vana vake auye kuzogara paya adzoke azogara pamba achichengeta uyu mukomana hanzvadzi atongoti hanzvadzi because mwana wamai guru namainini achichengeta hanzvadzi iyi because njere dzakutonyanya kurasika machi handimoona hana chaachagoni kubika ega achakwanisi kudii ave ega handitika ndopatasvika iko zviri izvi. Enderera mberi. Sorry ndandomboringa macomments. Okay, kune vamwe vari kunzi kuda kuziva kuti uri kupi pekutanga ndandiri kuSouth Africa but izvezvo hangu handisiri kuSouth Africa. Pandaigara nehanzvadzi yangu nemunin'ina wangu ndandiri kuSouth Africa but then ndakazobva kuSouth Africa mwari akandiyambutsawo ndikakwanisa kubvawo muSouth Africa ndaakuEurope.
kune vari kuda kuziva vari kubvunza zvisinei. Saka pandataura nyaya yestand sisimeli nchiti stand negrupu ekutanga vakatombobvuma nyaya yestand vanga vati nditengere but nenyaya yekuti ndakazonopa paine mabhiuzi anga aripo paita incident yekuti mapepa emvura ecity council akabva auya saka chibva tatotanga kunetsana nokuti papaine bill I think raisvika around $600 risina kubhadharwa saka ndonyaya takabva tanesana vachibva varamba stand iya vakati hanichadi stand ndokusiregedza kwatakazoita nyaya yestand. Saka vashaya paya muna 2019 ndopakazoenda kazini yangu uyu mwana wasekuru achinondudzwa kuti azvina zvinomira mushe pamba wadi kuti hanzvadzi waita sei wadi kuti uyu mwana wamaiguru ako musikana adzoka agare nehanzvadzi yako pamba at least zviri nane iwo uri kutambudzika uno situation yake yainayo wadi kuti adzoka agare. Saka nenyaya yekuti zvinhu zvandanga ndisina kufarira ende ndandatoita sort of hope kune vari kuti hanzi mukufamba munopesaniswa mukufamba munokwanisa kupesaniswa nezviporofita nei but that time ndasitombori munhu anga ari mune zvezviporofita izvozvo mufunge henyu kana zvekunzi kufamba kwenga it's not something changa chisiri pandiri. Hanzvadzi yangu kusoto akazenga akuchengetwa nevamwe vanhu vepostori yechechi vakatombondibatsira chaizvo saka handida hangu kushora kuti hanzi vanhu vemapostori vanodi munopesaniswa and stuff like that because vanhu vakandibatsira saka ndinozvitenda izvozvo. Pandakazokufonera Mrs. Melly ndo pandakazokufonera isimeli nchikubvunza nchikuti isimeli munoionawo senyaya yangu iyi kuti hama yangu yari kunditi nditore kazi mwana wamaiguru angu adzoke pamba pedu agare nehanzvadzi yangu mukanditi aiwa hazvigoni kutaura chokwadi makanditi hazvigoni usadaro chichichichichi. Saka inini kuona kuti dambudziko racho ndandati ane stress already handisi chakwanisa kana kuti zvinhu zvatondiomera handisi kukwanisa kuenda kuZimbabwe kwacho. What's next? Munhu ndikutsvaga munhu anondibatsira pavanhu variko kunditumirawo message yekuti tsvagaiwo munhu anokuchengeta hanzvadzi yangu asi hapana munhu ari kudii ari kuwanikwa. Saka uyu ndiye akaita possible munhu wekuti ndiite sei ndikwanise kudzora. Saka sore yenyu ipapo sisimeli kuti hana utora advice yenyu ndakangoti you know what tiri vanhu veukama pfungwa dzangu nidzadzo kuti pamwe paanodzoka unhu hwedu hwachinja taapamwe chete taakunzwana as a family pamwe iye sezvo aavonherera vanhu zvaanga asingaoni before mai vake vasati vashaya pamwe izvozvi zvinochitanga kuti kuzvionawo kuti zvinhu zvandaitaura ndichiti mai vake apa vari wrong pamwe izvozvi tese taamusame situation she can start understanding it better mukadzi but zvinhu hazvina kudaro. Wakadzoka muna-August ndingangoti wakadzoka muna-August last year akagara August September inini muna November ndikadzokera kuZimbabwe. Saka ndadzokera kuZimbabwe pakugarisana ndakangozviona pandandiripo nguva yandandiripo ipapo kuti pane zvinhu zvakawanda zvisiri clear zviri kundipa question marks panapa. Saka zvinhu izvi ndozvigadzirisa sei ndandisina answer yekuti zvinhu izvozvo ndozvigadzirisa sei. Saka ndabva futi ndakagara kudaro ndezvinhu zvandakasiya ndaitsawo pamba ndichiita kuti zvinhu zvaizobatsira iwo looking at the situation iri muZimbabwe zvinhu zvaizobenefita iye nevana vake une vana 2 zvaizobenefita iye nevana vakewo nehanzvadzi yangu pakugara kwavo even ndichitumira mari yechikafu every month. Pane pamwe poti munhu zvinhu zvakakuomerawo at least vanoita sei vanobatsirikana but zvakatanga kwenda ndangotanga kuona kuti ndichitoripo zvinhu izvi ndayotoona kuti hatisi kutonzwana tine kusanzwana kwatiri kuita ende tine magrudge from mai vake vachiripo yekuti iye nehanzvadzi dzake they discuss iye kwandiriwo she's caught in between. Saka zvigadzirisa sei unova ndo zvandichisa panapa muzuva ranhasi kuti tiri kutadza kuwirirana. Saka iye ndabva ipapo ndangoti ndichibva muna January ndakagara kusvika January kubva November kusvika January ndadzokera kwandogara muna January zvatatawirirana within 2 weeks ndabva pakaitika issue yekuti ndakatanga kutumba makonzi ekunzi hanzvadzi yako watotanga futi kurwara zvinhu watochinja kubva kwanga uripo patane madifferences ndichibva ndangoudzwa ini ndichibva ndarealiza kuti chii chaikonzeresa zvinhu izvozvo ndichibva ndazviona asati ndatobva sisimeli sorry before ndisati ndatobva nguva yese pandandoti ndiri kuZimbabwe ipapa ndine zvimwe zvinhu zvandaingoona kuti zvinhu zvatisi kuwirirana ndakaenda kunobatsirwa somewhere ndikamuti iwosha ona ngatifambidzane ngatibatsirane kuti pandiri kutsvaga rubatsiro rwehanzvadzi yangu ngatifambe tiri
pamwe chete. Iwo kana unoziya kuti amai hanzvadzi yangu inokwanisa kubatsirwa handeitese nekuti ininika I know kuti audi kuti zviri kuitika pahanzvadzi yangu kana kuti zviaffecta any of your family members because pakabuda makuhwa ekuti mai vake vakamborwara sezviri kuita hanzvadzi yangu but zvinhu zvakangogumira mumba mavo vanhu vashoma vaizviziva vanhu vakawanda havana kuzviziva kana veukama nhasi even up to now hapana anozviziva vamweni saka ndikamutiwo ndatichifambe tese tichibva tatanga kufamba tese saka mukufamba tese kudaro takaenda kunobatsirwawo kwatakaenda tiri pamwe chete taakubva iko Melly kazini yangu sisi vangu avo ndopavakataura nyaya yekuti unoziva kuti marwariro ari kuita hanzvadzi yako kana mai vangu vakarwara kudaro nguva yandaigara kuMozambique muna 2015 saka mai vangu varwara kudaro muna 2015 vakazoita right handii kuti vakabatsirwa neshamari yavo ailoja pamba pedu yandambotaura nezvake ndiye vakavabatsira noumwe munhu kuti vakaendepi zvikanzi kana nenini wacho ndakatorwarawo kudaro yezvo watorwarawo kudaro saka wakabatsirwa kupiwo wakarwara kudaro saka zvakazodi zvika ndakarwara ndikumozambique ndikazodzoserwa kuzimbabwe neshamari yangu chicha achibva ataura zvakaitika saka mota matatiri makabva mota yakabva yatanga kutsva saka takazobva tabuda mota taakutiza zvekuti patakazodzokera mumota hatina kuzokwanisa kutaura nezvenyaya iyoyo tatatraumatize nezvazvabva kuitika saka mota yamanga muri ichitanga kutsva yakanga ichitsva nei hatitozivi sisimeli yakangonzi yabatira inonzi chifenere ifenere yanzi yatacha chititiki ameno chachatacha kufeni kumberi ikoko chibva yangotanga kusmoka but thank god haina kuzotsva like kutsva kwekuita maflames kumberi ikoko kufeni ikoko ndokwakangosmoka chibva tabuda vachibva varume vanga varimo vachibva vaenda kunovhura mota yacho ameno zvawakaita kumberi isati tatogara kuredu tiri kutya prior ndisati ndaenda kuZimbabwe iye wacho angatombondifonera achiti ndine kuMozambique kwandaziva kuti kunobatsirwa vanhu asi pandaendako ndasvika ndikauzonzi iwewe dambudziko rikabvisa pahanzvadzi yako richabata iwewe richabata iye mwana wamaigiri angu neni kwakona kuti saka iye ungadai here kuti aende korapisa hanzvadzi yangu iye achizorwara kudaro that doesn't make sense saka ndakabva ndangomustopa because ndaiziva kuti ndandiri kuenda kuZimbabwe kwacho chibva ndangozvivhara saka ndadzokera chibva tasvika pauti oright ndopaakazotaura zvaakataura tafamba tese ini ndadzokerawo kwangu ndichiri kuZimbabwe ndichibva ndazomuti iwe wakati wakabatsirwa kwakati ko zvakadii tikaenda tese nehanzvadzi yangu nekuti ndoziva dambudziko haudi kuti ribate hanzvadzi yako kana kuti riite sei saka wakangoti hataziva kwatakaenda kunobatsirwa inini munhu wacho haasisiriko kuMozambique haasiripo paanga ari akazoti futi veikoko kwatatiri kuZimbabwe kwacho haako munhu iye hachazipa anogara zvese hapana chakabuda kubva kusei kwake tati alright its fine saka todii totsvaga kumwe tisati tatotsvaga kumwe ndakabuda pamba Simeli ndakadzoka mumba makazara mishonga ndakatosangana naye padhoa ari kunorasa marasha emishonga kune vanoti havabvumi havawo zveuro inei zvakanetsa kuti oright ndiri kutiwo ndatifambe tiri pamwe chete ko uyo mushonga uri kubva kunopisa ndewei handina kukwanisa kumubvunza kana kuti angomusiya akadaro saka ndakabva ndatova neclear picture yekuti ndiri kudya musame plate nemuvengi wangu hazvingakwanisi kuti tirambe mupfungwa mangu ndangoti handisi kuziva kuti ndichazvipedza sei but handifungi kuti sorry tinokwanisa kugarisana tinofanira kuti umwe naumwe aende kwake handisi kuziva kuti ndichazviita sei saka ndadzokera ndatodzokera kwandogara kunoko ndopandakatanga kutaurirwa unzi hanzvadzi yako yachinja zvinhu zvatova wesi chichichichi uri kutanga kuchinja kuti zvikandinetsa ndopawanga kuti akufamba achidya mumabhini kumashops anditi zvekudya mabhini wanga atodya kudhara wangati azviri nane nekuti pakauya uyu cousin uyu akanga aenda naye kuchipatara akazengaenda naye kuchipatara akupuhwa matablets plus wanga akuwana munhu anomubikira wakabva like zvazvoti wakabva tanga kunomutesta zvemental illness vachibva vatanga kutomwisa matablets emapsyche chichichi saka situation yakabva yachinja like zvaigara zvaingoitika zvekuti une nguva dzekuti unoti zvinombokwidza oita right pamwe pacho motoshamisika motogara for a long time atori right
but pane pamboti inini ndikabva zvawanza kuti inini ndikangobva unenge ari right pese pandenge ndisiripo ndikangoenda kuZimbabwe ndichingobva sekuti ndabva wiki rino sisimeli apaperi 2 weeks unenge watozwanzi mwana zvakwidza ndodzokera kuti kwandogara 2 weeks hadziperi mwana zvakwidza woshauti alright saka inini ndiri kuya nemhepo kana kuti kudii nekuti panguva yatainetsana namai vachiri vapenyu vakatombotaura nyaya dzekuti inini ndii ndakaromba inini ndiri kupengesa hanzvadzi yangu ndii ndakanoromba mushonga wekuti ndite mari pavakauya nevana vachindisira vana pandaigara nevana kuSouth Africa zvidhoma zvangu zvaida kurara namai vasiri munhu anonamata vangadai vakararwa nezvidhoma zvangu nekuti vanhu vakawanda vakatanga kubhilivha kuti inini ndii ndiri kupengesa hanzvadzi yangu saka munongoziva pasituation yekuti munhu weukama kana kuti munhu waunogarisana naye ndiye ari kutaura manzwi akadaro wese munhu wamai vanhu vanobhilivha ani pakaapo handiti mai ndo vanobhilivha nyangwe ini ndasiri mpozi kuti ndaizvimirira kuti ndizive kuti ndozviri kutaurwa ndakatopedza nguva ndisingatozivi kuti ndozviri kutaurwa pamusoro pangu saka ndadzokera ndo pandakazotaura muna 2017 kuti no iwewe ndozviri kutaurwa nzivo ndiwakapengesa hanzvadzi yako saka zvazvakutodawo vanhu vafunga kuti vanoti tapengesera hanzvadzi yangu chiina handina chandinacho handiti muri kuona saka ndo mamira anga akaita anga akangoita nyaya yacho iwayo namai guru even pakuroorwa kwangu vakanga vakaramba mari yelobhola vakanga vatomboibvuma vachibva vazoiramba vachibva vazoinoidyira yakubva kusaidhiri kwababa vangu vachiri ndakawati muroi asi payakabva kusaidhiri kwababa vangu mari iyoyo vakaigashira but zvisinei izvo zvinhu handina hangu kubatikana nazvo terei saka uyu cousin wangu aripo sorry ndombozita ndichirasika ndichikanganwa kuti ndandapapi kuzarirwa very sorry saka ni nyaya yangu yadzoka iri pakuti mwana wamai guru angu musikana uyu ndabvapo zvinhu after 2 weeks ndichingoti ibvei muna january uno after 2 weeks ndaudzwa kunzi mwana zvinhu zvawesi mwana wakutanga kudaidaiwa zvinhu zvachinja handina kukwanisa kutaura naye ipapo because ndakangoti regedza nditaure nadoctor panouya doctor adzikisire matablets because kuhospital hakuna matablets saka ndotoita zvekutumira doctor saka doctor ndakabva ndakudza ndikataura naye akati no ndatopa matablets ndomapa according to review andenge ndapiwa saka matablets angasiya matablets akawanda coincidentally pakabva pasvika hama yangu anga aripo akatondiudza kuti matablets akawandisa pamunhu uyu at least munhu uri right wai muri kupa matablets akawanda kudaro chichichi zvakazotonditauri nadoctor adzikisire matablets saka kazini yangu uyu haana kupedza nguva nyaya ichakamira yakadaro pane zvimwe zvoti hatina kuwirirana zvaakaita ndichangobva ipapo zvatisina kuwirirana saka ndiri kubohwa kuti saka ndiri kufira kuti tibatsirane yet zviri kuita soti iye une hidden agenda yaainayo ari kungoda kubenefita chete which is not good saka ndichiri pakuti ndoita sei iye akabva aenda kunoona mainini vangu umwe mwana wasekuru angu wanga aita kuti iye adzokere pamba anga aita kuti adzoke agara nehanzvadzi yangu pekutanga achibva anomuudza kuti kugarisa pakunetsa nenyaya dziri kubuda chichichichi saka iye haachadiwa iye nehanzvadzi dzake vadiscasa vakasvika pakuti iye ngaabve pamba pedu anobuilda future yavana vake achigara kwake ati alright hapana chakaipa kana zviri zvo zvaita sezvaadecide saka unga achifunga kubuda rini moenda ndotaura naye vakaenda mainini vangu kumba vakanotaura naye ndikataura naye because munhu usingagari nefoni unokwanisa kumuti even foni unomutengera foni nhasi haipedzi kana nguva zvinotondiitira difficult kuti even ndicommunicate nehanzvadzi yangu ndichida kutaura nehanzvadzi yangu handitokwanisi papacho unotoisa neairtime mafoni ameno ndatenga kangani kubva zvabva pamba pedu zvatanga kugara pamba pedu muna august ameno ndatenga mafoni ndofunga munhu mukuru foni yacho hautaurwi newe hatina communication handina chandoziva kuti chii chiri kuitika ndikafona kunext door chikafu chehanzvadzi like ndaisotumira chikafu pamwedzi but for the past 2 months handina kutumira chikafu nenyaya kuti kubva zvandakabva ipapo takabva tatonetsana nezvakaitika ipapo saka ndikangoti orai saka chikafu chatumiri kana mari saka bvunzo wangu uri pakuti nesituation iyo nemamira zvakaita I feel so limited handina access yekuti nditaure nehanzvadzi yangu zvinhu zvakada seizvi zvinokwanisa kuchinja here kana kuti kuregererana iye wakabva ati waakuda kubva pamba pedu ndikati alright ita sei this is almost 2 months ndikati alright kana wadecide kuti uri kuda kubva pamba
chiita sei chibvako pamba pacho ini nditsvage munhu wani anouya kunogara nehanzvadzi yangu nekuti pakabva paita vamwe vanhu futi vakatanga kuuya kunogara pamba zvekuti even chikafu zvaakutondiwandira kupfuura nhamba yavanhu vanga varipo. Panouya uyu nouya opedzawo nguva achigara, munhu woita sei osimuka waenda paanenge anetera, munhu wekuti une chaunga. Saka inini handikwanisi hangu kutolarita chaunga ichocho because at least dai kuri kuti tiri kubatsirana zvinhu zviri smooth, kuti you are doing something to something and you feel the same energy as well pane zvaunenge uchiitirwa, but zvinhu zvedu hazvidaro. Towirirana zvinhu toenda left, wirirana pafoni toenda zvinhu zvopedzisira zvaenda neimwe nzira isiriyo. Unotaura naye nhasi, pamwe mataura nhasi munopedza kana kuti 3-4 weeks musina kana chiwanzo, unozotofonerwawo kutaura kunzi mwana warwara kana kuti mwana zvakwidza kana kuti unongofonerwa dza bad news chete. Nguva yazvakanaka hatina that thing chekuti inini mupfungwa mangu ndiri kuti ndiri kuda kutaura nasisi kana ndiri kuda kufona kumba kuti tinge tichiziva kuti zviri kufamba sei kana kuti aiwa zvinhu hazvina kudaro. Saka pakadaro apa mubvunzo wangu uri pakuti handichazivi kuti ndiri wrong here pakusatumira chikafu kwandakaita for the past 2 months ikoko. Ndichibvunza futi kuti pasituation ipapa ndoramba iye sezvaakatiruda kwenda and wakaunzwa umwe munhu munin'ina wangu wakaunzwa umwe munhu aripo akugara uno vana wake 2 mumwe mutoro waakaunza iwoyo. Mutoro iyo inenge yakamira inini kuti nditumire mari yechikafu. Alright, saka kwala zvawati iwo wanombotumira chikafu for the last 2 months, you don't even know kuti hanzvadzi yako iri kusurviva sei, iri kudyei. Zvinoitika ndezvekuti pachikafu handitozivi kuti pamba ipapo vari kugara sei kana kuti vari kudyei, but padhuze nepamba pedu pane tuck shop iripo. Saka ndinotumira mari every month kune mukadzi wetuck shop. Ndongomuti ndiri kumbira kuti mumupe chikafu chese whatever chaanenge auya achitora chekudya as long chiri chake. Musaita kumba kana kuti zvinhu magroceries. Mupe izvi zvokuti kana iri raisi vanomupa kapu yeraisi oenda unobika kana kuti nemuriwo oenda unobika whatever. Ndo madyira anoita iwayo. Saka meaning to say kuti mumba imomo vanhu vari kubika zvakasiyana. Saka iwo unofunga kuti this so called cousin sister yako achiona uyo achiuya nekapu yeraisi achibika mumba imomo, iyo imvana ine vana vayo, handitika iripo ipapa hana murume, handiti achiona uyo achibika pamwe iye hana chikafu nekoma kuita zviniko zvinizvi. Do you think kuti anofila zviripo? Smelly, handina choice because what made me do that nyaya yekusatumira mari yechikafu. Pandakuudza ipapa handisina kuudza kuti reason why ndakatanga kusatumira mari, ndakanga ndawirirana naye kuti aite project pamba apa. Handiti ndamuti alright, inini ndijanuary wanga wari ndakasimuka musi wa18 January from Zimu ndichikadzokera ndakasimuka musi wa18 ndandisirina mari kutaura chokwadi. Listen kumaaudios andakakutumirai nezuro, ndandisisirina mari pandakazobva kuZimbabwe. Munongoziva after 2 months wagara waita zvinhu zvakawanda pamba. Ndanga ndakamudza kuti nhasi ndokutumira mari musi wa4 ndadzokera ndopanopinda mari yangu, ndokutumira mari musi wa4. Saka musi wa4 ipapo it was only less than 3 weeks wakanga atotsvaga musikana webasa wekutanga akaendesa musikana webasa wekutanga akatora umwe musikana webasa wechi2. Iye imagine kuti munhu asina kubasa kwaanoenda Sismeli une mwana akapedza form. Mwana uyu I have said already mwana vana don't wari ndovabhadhara school fees. Iwo tenge tichingobatsirana. Chikuru ndechekuti at least unge uri pamba most of the time. Saka whatever chaunenge uchiita project ukadziita huku mazuva ano vanhu vari kuZimbabwe vari kurarama nezvimaproject kana zvekutengesa tengesa. Wanga andipa list yezvinhu zvaanga achida zvaziri less than 120 US. Ndikati ndochikutumira mari yebusiness yekustarta up business. Ndobva ndakutumira futi nemari yehuku. Mari yehuku chikafu zvese kwere zvese ndandatovakisa makreshi ehuku zvese ndatenga ndandatosiya aripo. Chaingodiwa imari yekungotenga huku dzacho. Iye kwaunotora musikana webasa wekutanga kamusikana webasa kekutanga kakari kadiki. This was second week ndabva pasecond week iyo maini vangu vakauya kafuti no iwo mwana watotora mudiki uyu hazvigoni nesituation yari mwana uyu atinayo hanzvadzi yangu atinayo. We never know kuti chii chiri kuitika. Dai wauita semwana mudiki haagoni kuti agare. Kwakunotora umwe mukadzi ane mwana wake. Ndakazorealize afterwards kuti yaitova shamwari yake. Ndakutonetsana naye paazotaura kuti ndaakusimuka ndaakwenda. Ndikatora unoda musikana webasa we iye hana kubasa kwaanoenda. Chaanoita kuswera achikwira kune kudzika nemumung'anga nemumakuhwa nechi. What's the point kuti anotora musikana webasa kana nemiwo Sismeli haana kubasa kwaanoshanda iye. Chaanoita akaenda kuMozambique unopedza 5 days ariko kana kuti whatever.
ana chaanodzoka nacho pamba unodzoka asina kana chinhu sisimele. Saka what's the point yemusana wabasa pakadaro? Ndandakakanganisawo here pane ofa yandandakamupa yekuti I spent only 3 weeks ndabva. It was only 3 weeks ndabva. Ndamuti ndokutumira mari yacho. Saka was I wrong ipapo? Saka zvakabva zvangondibhowa ndikaona sokuti no, musikana wabasa ari kunzwa achinzi ndini ndichamubhadhara, of which ndandatonzwa maino wangu vaenda kumba, wasvika musikana wabasa ari kubika hakapu yerice akati pamba hapana kana chikafu, because chikafu chandandasiya chachiri chikafu chaigara for 3 weeks idzodzo, ndichiti at least chinokulastirai kusvika patime yandoita sei yandinokutumira mari musi wa5. Saka they had enough food for that, but nenyaya kuti wakabva aita vanhu vakawanda vakauya that same time yekuti vanhu vanga vasingakwanisi kuuya ndiripo. Saka pakungobva kwandakaita vanhu ava vese vakabva vatanga kuuya, uya achibva uya achenda, uya achibva uya achenda. Zvakandirwadza ndikati saka nii ndini ndiri kunzi ndishandiswe panapa, musikana wabasa wada kubhadharwa neni. Saka what's the point yekuti nditumire mari pari zvino? Saka what I did that month of January ndakatumira mari yechikafu through munhu aisongo nditengera chikafu chehanzvadzi yangu. Ndibva ndangotendesa chikafu chaJanuary. Then pana February ndakangotenga futi chikafu chishoma, ndikatendesa chikafu chishoma, noti namba yake yatoincreasa futi yevamwe vanhu pandandanzwa kuti vauya futi vaenda. Saka pandisina kutenga chikafu ndiMarch naApril uno. Saka ndopandiri kubvunza kuti ndava ndiri wrong here ipapo, kana kuti pandiri wrong ndicorrectewo ndizive kuti apa ndiri wrong, kana kuti maybe ndini sina patience, because pandakada kuedza kutaura naye pakanobuda mashoko akawanda ndichida kuedza kumuona kuti onasha zvawaita is this was wrong. Akatanga kundiudza kuti yeye uda kunditi ndigare panapa ndichengeta hanzvadzi yako, future yevana vangu, mai vangu vakakuchengetai panapa for more than 20 years, havana chavakabuda nacho, ini ndo zvauri kuda kundiita, I cannot live here ndinda muranda wako, iwo ndousingandisi ndounonetsa, of which arikanga iwo ndounonetsa, hanzvadzi yako uri right, iwo ndounotonera. Inini ndini ndinochengeta hanzvadzi yangu, ndoda kuziva kuti hanzvadzi yangu zvinhu zvakamira sei. I need to know about my brother. Zvinhu zvokuti havadi kundipa feedback yekuti ndizive kuti zviri kufamba sei. Ndikataura naye kunext door, unopopota kuti sei wafona kunext door. Iye wacho aine phone, haafoni kana kudii, whether kumutumira airtime, kumupa phone right now as I speak to Melly. Wakabva upuwa phone, ndikangoti last muna March, nekuti ndada kuti zvindiitire nyore, because I realized kuti ndikushandisa mari yeairtime yakawanda. Saka ndanga ndaisisa wifi pamba, ndikamuti wachizomuka uchiisa password pawifi pafoni yehanzvadzi yangu. Zvinhu izvozvo Smell hazvina kuitika zvapedza mwedzi kusvika pakuti munongoziva nesituation yemagetsi, wifi yakasvika pakudisconnectwa futi, asi uripo pamba unenge aripo. Foni yake yacho uda kumuisira data, kumupa foni, kumuti foni neWhatsApp, data womuisira futi, inonzi chiwomuisira mabundles. From here kuEurope I can put my bundles in phone make. Unotaurwa newe that time yawaisa mabundles. Kana ari emonth ka unoziva kuti mangwana wakada kuedza kumufonera, there's no way yaunomubata uchatotauri naye. My excuses cheta unenge wakudzwa, I don't have any access. Hanzvadzi yangu hagari nefoni, hanzvadzi yangu yagari nefoni. Munongoziva nesituation yekuZimbabwe, and given kuti munhu anorwara, of course haasi mazuva anori zviri nane chaizvo, I thank God for that. Machanges aripo, lots of testimonies kune vanhu vatakagarisana navo, but iye haatogari nefoni because munhu unomwa doro. Akangopuhwa mari yake dzemarendi unotenga doro, pamwe pacho otobirwa mari yacho, haana kana chaanoishandisa, unopuhwa mari opedza odzoka kumba haasina mari yainayo kana sendi, foni haigari nayo, unotengesa. Saka iye semunhu mukuru I was expecting kuti ndiye anokwanisa kuti kubatsirawo pazvimwe zvinhu, but it feels the same way ikuita sekuti hanzvadzi yangu ngoripo pakubatsirwa pakuti iwo chavadya ndo chavanomupa. Alright, how old is your hanzvadzi now? Ari tena 47 this year. 47? 27. Ane problem idoro? Zvedoro zvakazotanga akutorwara izvi, but iye pache zvake munhu wanga asingamwi doro, wanga asingapoti fodya, munhu waitofarira kurara healthy living. Saka zvakazongotanga zvedoro zvakazotoita worse, even I think because 2015 yacho wanga asingatomwi doro pandakaenda kuZimbabwe. Wakatombosiya doro, akatombosiya doro zvese asingabati, noti wangagara iyo anga asingamwi doro. But izvozvi nenyaya yekuti nekurwara kwakuita ndo zvakumupa doro nefodya nembanje, zvese izvozvo zvakutowedzeresa situation iripo kare.
Okay, saka problem iko zvine zviwo paroda kuzama kuti ubatsirwe nemadhairies pana pandeve kuti uya anti akati ari kubva pamba kana abva pamba handitika because I can see vanhu vari kutengesa imba ubvepo guys. I think the problem haisi yemba because imba ndeyavo kudhara. Problem yaanayo kola I think ndeyekuti uyu akabva nhasi since hanzvadzi yake ichipera chimborwara njere handiti anosara nani kuti adzose munin'ina wake uyu pamba apa handitika kuti azogara nehanzvadzi yake iyi handiti aitika semwana wamaiguru indotumira hangu chikafu zvese zvamunoda iwe uchigara kane hanzvadzi pamba handitika uchimeka sure kuti wabikira hanzvadzi yadya yaenda kwayaenda iyo kana ichirwara pfungwa yaenda kwayaenda yadzoka yagezawo handitika kana uchikontrola zvinhu pamba zvinoyo zvinhu zviri kutadza kuti zviitike right now. Saka ndofunga ndo pane problem yake handiti yekuti unofunga kuti right now kana kuri kuti uyu akabuda akaenda saka mwana uyu anosara nani ende anosara achita sei anobikirwa nani agosara achita sei pamba pa ndo pane dambudziko rako handiti ndokumbira kumbokumisai pane munhu talita tisi dhube mwara wenewesha handina kana umbochuza one day kuti hanzvadzi yangu arware matauro awanditi andibata chaizvo because at least I was taura in a subtle way ungabva kuti hanzi ndiani anoda murwere uyu here une shuwa here kana kumba kwenye okay sorry caller andina kuona that kind of andina kuona that comment. Talita, can you please retract your statement and apologize? Pano apa tuye kudaro munhu ari kuya nenyaya yake inotomurwadza urwere uri kuvinga uri pahanzvadzi yake hanzvadzi yake haina kuaplya urwere uhu unonzwa sei kana iwewo munhu akakuti hanzvadzi yako ichirwara kutsvaga rubatsiro kuya kuzozvitaura nyaya yake pano kutsvaga help and then iwe bva wataura statement yakadaro asikana ngatiregei kudaro asikana ngatiregei kudaro munhu ari kutsvagawo help pano and then utaura statement rakadaro rekuti hanzi nhasi munhu anogarika naye usadaro handitika usadaro handisi kutomuona nendatoona kuti ari papi ndamubloka nditotrai kutoona tsvaga comment yake kuti ari papi chaiko handimaona because ihanzvadzi yake ari kutaura ivi kuti anotaika njere handiti hakuna munhu anoapply kutaika njere guys. Mukadzi uyu told me nyaya iyi last year I think early last year chinudza nezvenyaya iyi ndikamupawo yangu advice yekuti no you know what I think it's wrong kuti utore mwana wamaiguru wako vachangofa adzoke kuzogara pa based on the history yawandiudza between iwe namaiguru vako. I don't think it is right. Wadi kungotsvaga umwe munhu womutorwa zvake waunobhadhara mari yake handika sezvo musina henyu hama achingochengeta hanzvadzi yako asi uchitumira chikafu chese handika so inini I thought kuti ndo zvaakazoita akazongonodi kadhiyanga neshungu dzekuda kugadzirisawo ukama hwake nehama dzake handichimaona saka kanotora sisi vake vava kuti shuya mugare pamba sezvo muri kutotambura nechekare muine vana venyu mugare nehanzvadzi yenyu iyi pamba apa ndichikuchengetai nchidii but tsinzo ziri paoneka kushandisana karipo handimaona ndo zviripo handimaona saka ndiri raiti here kuti uri kutya kuti kana uyu akabuda uyu mwana anosarana nemukomana ndizvozvo chaizvo sisimeli kuti ndopari kutonetsa kuti unosara achigara I know kuti mutorwa anoita nyore pakuti I can control, I can get access kutaura nehanzvadzi yangu every time zvinhu zvinenge zviri more easy and chikafunoziva kuti kana ari munhu wemutorwa even uchimupawo something situation yemuzimbabwe aisei kuti unongogarisa munhu mahara I don't mind chibhadharana yachichengeta hanzvadzi yangu ndine access. Then imwe problem iri pakuti futi kana zvadaro unozozvikura here munhu kuti azenge achizokwanisa kunge achimuenda naye kumunotora patime yekutora matablets nekumucontrol because hanzvadzi yangu haasiri mwana mudiki like I said une 27 years and unotoziva zvinhu zvaanoita munototaura nyaya yekutopedza nyaya zvekuti pamwe pacho ukatomuonaka hautozi like pandandiripo ipapa ka hautozi kuti unotorwara njere kana usina kuudzwa kana kuti unombotadza munombopesana pamwe pacho kana usina kutoudzwa nemunhu anomuziva kana kuti asina kuita anything hautombozvifungiri kuti ndo zvaari and unoreasona pfungwa dzake unoziva zvakanaka nezvakashata unotondibatsira pamwe pacho unotondibatsira nemadvice kuti no pandandiripo waitonetsana nekazini yangu iyo nemwana wamaiguru angu achiti ndavabve vaendi ivo havati dise mataunovaita ngavabve panapa vaenda asi nenyaya kuti ini ndaifunga kuti right ko vakabva iye unochisara nani ndaenda because I'm only here for a short time unozosara nani nezvese zvozvizvi zvaakaitwa ndomutomudza ndoti womutosha ona vakasvika uchinzwa
uchinzi wanga uchidya zvomubhini akakubatsira tasauti wapapi izvozvi akati ndadya zvomubhini nokuti papasina chikafu because munhu anga achigara naye wanga asingacommunicate wanga akatoita kakari kamwana kadiki kana ndatsvagirwa saka kaitonetsawo handiti muri kuona saka ndopaisi yangu yekuti ndinozozvidi unozogarika here naye neumwe munhu unozokwanisa here kunge achiita zvimwe zvinhu sezviri kuitwa nauyu okay saka right nyaya iri pana paguys ndeiyi handitika kola guest yedu iyi kola umwe wedu uyu ari kuda munhu kana achitsvaga munhu ari kuda munhu anenge ane responsibility yekuti anogona kutora kunotora mapiritsi ehanzvadzi yake because hanzvadzi ya 27 years 27 guys remember kuti ava munhu atokura handika pamwe one day anogona ngofuma akamukirwawo animaona zvinoti kati kuinde mwana mudiki haagone here sezvo dzimwe nguva achimboita right haazogone here kubata mwana wechidiki musikana uyu kana zvambokwidza o amukigwawo handimaona saka panoda kuti tibatsirane panapa kuti ndeupi munhu chaiye the right person wokuti angagare nakola achinomutorera mapirisi achimubikira vachiita that akatanga kuti akurwara kola munhu anenge ari panonzwikisa kuti okay zvatanga this is what I have to do handimaona kana ari bhoho vanenge vachitora sabudnasisi because 27 guys anything can happen handimaona ndo nyaya iripo not kuti he was a virgin utorine kubva asati atotanga kutorwara watova nevasikana vaitodana navo vandaitoziva that time yenguva yandaigara naye vaitova nevasikana vake vaitouya vaitonditotete nechizvese right now munhu wekuti he can still reason he knows what he wants he knows what to do but zvingori nonguva yekutiwo kana kuri kutiwo zvangosvika not kuti because izvona izvo wati ane time zvisati zvaita kudaro but chaingoitika ndechoti ava vaizomupa pakachinja ndadzoka apa inyaya yekuti vaimupa matablets akawanda vakampa matablets akawanda anoziva kuti they will be in control of him because iye munhu anofarira zvemusic munhu anofarira zvehip hop saka ivo vanenge vada kuona mamunhu saka ndopavainetsana pavanonetsana saka vanozomuwanzira matablets vomupa matablets akawanda then unoswera akarara kana kuti haanetsana nemunhu haakwanisi chaanenge angori nacho unenge achida kungodya chete asi achiswera nguva zhinji akaita sei akarara saka asiri munhu wekuti even kudecide kuti ndikadecide kuti oright ngatitengese imba remember imba iri muzita rake inini imba haisiri muzita mangu of course tikaenda kukoti zvinozivikanwa kunonzi imba ndeyani tese tiri vana vemunhu one imba maybe I have my shares pamba ipapo but at the same time he must decide kuti yes I want this house to be sold I cannot decide for him kuti oright uya tigare tese kueurope kwandiri ndokwanisa kumutora kuti uya for visit but at the end of the day it is decision yekuti okay ndikuda kugara panapa ndikuda kugara kuno kana kuti handisiri kuda for a visit yes I know that much kuti unoda kuuya and at some point I will make it kuti adi auye because at this moment I'm not in that stable condition yekuti nditi alright ndokwanisa muka mangwana nchiti ndakumutora kuti auye agare handimuri kuona it's a process yandofanira kuita hazvisi zvinhu nonyanya futi kunetsa but there are some things that I should just do kuti ndinge ndiri in position yekuti kana akati ye ndoda kugara kueurope ndokwanisa kugara naye handiti muri kuona saka imba yacho is not even a situation yekuti nditi alright ndakwenda kuzimbabwe tengesa imba iwo tobvuma kuti yes ndiri kutengesa imba handiti muri kuona imba yake unoida zvisingaiti and mari yake maloja unoikoshesa zvisingaiti futi saka ndine zvimwe zvekuti handi kumudecidira zvakaita saizvozvo ameno kana vanhu vari kupanzwa ipapo no ndikupanzwisisa panyaya yekuti right patime anenge ari right sezvasaiko zvino izvi imba yake anoikoshesa mari yake rende yake anoikoshesa anogona ende 27 munhu anoita madecisions ake kuti anogona kuti handidi kunogara kueurope ndoda kungovhizita ndichidzoka handiona imi matengesa imba you can't tell him kutengesa imba ende ndiye imba iri muzita make handika ende kuti imba iti itengeswe iye ndiyafa kusa signature handika you can't force him kuti aite izvozvo kana iye wacho asingadi handiti saka solution yekudiwa guys ka ndaiko zvino kuti iye semunhu anenge aripo pamba apa handika tingawandira kupi rubatsiro rwai guys zvokuti tingawana munhu angagara naye sofa anganzwisa situation yemukomana uyu ndiani achibhadharwa zvake mari antimaona agere achiziva kuti mapirisi anomwa nguva dzakati ari responsible ipapo achiziva kuti kwabikirwa adya atimaona just izvozvo mumba maklinwa manaka things like that awachirwa at least andimaona ndo pane nyaya iripo tibatsirane ipapo because anogona kumutora votengesa imba voenda kudiaspora
zvonosvika zvanobhije kukoshaya mapepa ozodzoka vogara pai vana vainherera. Remember kuti vari kusanganiswa namai. Ihanzvadzi nehanzvadzi pakuti mai ndivamwe chete asi vana baba vakasiyana. Ende vana baba ava vasiyana kudaro. Vana baba veukuku nevana baba veukuku vasi vari kutorwirawo imba iyi. Hanti maona vari kutodawo imba iyoyo. Saka ndo pari kunetsa ipapa. Hanti maona. Inini ndakambofunga kumuti aende kurehab, but rehab yacho zvinhu zvazongoitika nenyaya yelockdown iyoyi kuti yabva yangomisa zvimwe zvanma information ndandichitsvaga nenyaya yemarehab. Another issue city kwamutare kwedu kwatobva uko kwasiyana nekuharare kune maoptions akati one day. Zvemanes aid izvi kune vari kutaura zvemanes aid handisati handizvizivi hangu kuti kuzimbabwe kana kwamutare kwacho zvinofamba sei. Kune vane ruzivo ngavanatsoondipa kuti clearance kuti zvinofambiswa sei zvemanes aid vechirume izvi nekuti handisati ndambozvinhu. Kurehab wanga wataende kurehab kunoita seiyo? Ndandombofunga kuti like kune chechi yeZCC yandakanzwa hanzi veZCC vane rehab yavainayo inonzi wellness center chichi. Saka ukaendesa munhu ikoko lese vanomaasesa vona kuti vanomubatsira kana iri mental situation vanomubatsira both medically and spiritually. Vanenge vachimupawo kana iri minamato kana chichi zvese everything at once. Zvaanenge achiwana help, of which I feel like in my situation, of course, with mental illness chirwere chinokwanisa kungobatika pana anybody. Chirwere chekuti it's not the end of the world. It's not like munhu waakufa ayo, but yangu it involves spiritually yekuti it's something that he was affected spiritually as well. Zvekuti zvinotodawo ngonidza Mwari kuti aite zvakanaka. Saka at least kwakuri right kuti unowana both help. Ndo reason yandandiri kuti aende kurehab, but rehab yacho yanga iri under chechi yeZCC kana muchiziva iyoyo, asi iri futi kumasvingo. Iri kwamutare havakwanisi kuti vange vachienda vachinomu like kunogara ikoko as in rehab. Vanenge vachienda vachidzoka every day. Saka iyoyo iri complicated nekuti handiona achizobvuma kuenda ku every day. Okay, right. So guys, vanhu vari kuda kufona mwari kuti rehab for mental health therapy mwari kuti good idea. ZCC inobatsira vakawanda vari kudaro. Hanzi bo manje ZCC vakabatsira vakawanda vatinoziva. Handizi apa kuzama kuonesana guys kuti what is the best option yekuti right now angaita kola, because kola ari kuEurope and ari kuEurope kudaro haakwanisi kuti angoti kuti every 2 months guys achitravela from Europe achidzoka kuno kuAfrica. Ende kana zvichinge zvatanga panhanzvadzi yake iyi antika chishuviro chake ndechekuti aite fully well. Hanzvadzi yake akaitawo fully well 27 anogona kutsvaga mukadzi akatogara life yake akatorarama pamba pawe pakanoita life yake. Hanimaona but hazvikwanisike right now because njere dzinombopota chiri dzichirasika. Ndechekuti kune vari kuti hanzi like kubvisa hama yangu uripoyo, hama yangu yaripoyo handiti zvinhu zvekuti ndakazvitarisa. I think it's better kuti abvewo at the same time nekuti handisida kuti tirambe tine reputation seyake yaari kupa yekuti izvona izvi pationesana unotaura nyaya kuti ndakabatikidza mai, ndakabatirira mai vake for 20 years vakabva pamba pedu vasina chinhu. Muromo unondirwadza because that was never the case. Handiti ivo vava vatorinawo pekuti vaigara pavaiti pavo. Saka it was of both of kwatiri and nemadecision andakaita mune zvakanaka neandakaita mune zvakashata. But at this moment iye wacho wakazvitaura kuti urida kubva and I called her to confirm. Ndichitomuti alright, it's fine, kana wati urida kubva chibva tinobatsirana hako from a distance. Hatisi kuvengana kana kuita sei, tinobatsirana uri kwako inino ndiri kwangu. At least ndine munhu akuti munhu at least munhu wokuti anoita zvandenge ndichida pamba handitika. Saka iye wakambozvitaura achifunga kuti uri kundirwadzisa kana kuti handina imwe option. Muri kuona asi deep down asingadi kubva zvemashuwa nekuti kubva pazvakataurika zvinhu izvi izvona izvi nanhasi tane 2 months smela hatisati tambotaura. Even apo wafoni yaakabva wapuwa manje iyoyo hatina kana kuti wakatopiwa last month hatina kana kumbotaura kana kuti no word handina kana chandiri kuziva. Iwe namba dzake unenge usina? Namba dzake izvozvo handitorina
because namba yakapedzera kuita yanga iri muna December pandandiripo, because December wacho wakabva rasa phone yandandabva kumutengera muna October wacho. Ndanga ndamutengera another phone from October, akagara nayo from October to December. That was the only number yandandinayo. Saka ndini ndakazogara December and January. Kandakadzoka January wanga asina imwe namba. Ndaitotaura naye kana kuti nefoni kana kuti yemuloja wacho mazuva ano haitoiti through. Saka ndotaura naye pafoni yekazini yangu anenge atoenda kuba ikoko. Saka pamadecisions atakazoita iye achiti waakubva, ndo patakapedzisa kutaura. Hatina kana kuzombotaura. Pamwe pacho munhu unosvika asipo, haasiri munhu unogara pasi. Unosvika asipo unonzi haapo kana kuti inini I don't have any response inobva ikoko kuti uzeuti kana zviri kufamba sei. Hatitorina communication. Saka iye wakangotaura kuti uri kuda kuenda achifunga kuti ndichamunyengetedza kuti agara kana kuti usadaro. Of which ndakabva ndaita sendakabva ndati alright sakaenda. Ndikungomira kuti iye andudze kuti uri kuenda rini. Asi iye personally ndikutoona kuti haasi kuchatoda kuenda nekuti wakatobva futi kubvunza kuti umwe munhu pamba ipapo uri kugarapo wainaye waari kugara naye imwe hama yedu wakatorawo nevana vairi vaari kugara naye. Iye mind you uye unowo vakewo vairi vari ipapo. Saka wakangozvitaura chete kuti uri kuenda asi asina kwaari kuenda. Saka now I'm now blocked kuti handichatokwanisi kutaura nehanzvadzi yangu zvachose, because inini ndiri kungogara ndakangomira kuti vanhu vachati vaenda even kutsvaga munhu. Ndokwanisa kuti right vanhu ndibatsirewo kutsvaga munhu right now. Vanhu pamwe pane anewo idea kuti bata anenge ari kuZimbabwe. So ndikabata munhu iyeye unokwanisa here kunogara in that situation nevanhu ivavo, given nyaya yandamataurira ataita vanonogarisana here, because apa hapana action yekuti vanhu vari kuda kufa. Vanhu vakangotaura, asi chokwadi ndechekuti havana kwaari kuenda nekuti iye wacho haashandi, haana chaanoita chekuti chinounza mari, hapana kana chinhu. Alright. Okay, Kola. Rega ndipine nhamba dzekuti vanhu vafone iwotera macomments. Vanhu vaite zvekufona. And then vanhu vari kutitengesa imba handikwanisi ndaexplaina inga one. Right, namba ndapina so that vanhu vaite zvekufona iwo uri macomments tinzwewo pfungwa dzavo kuti iwo pfungwa dzavo chechedzo vari kutiwo kudii, and then iwo uzodecida wega tozoona kuti ndeipi best option. Pamwe pane vamwe vanogona kutowana vanhu vanozvipira kuti inini ndinonogara pasituation iyoyo, handiona motaurira namari then unogara ipapo. Maybe akazoona kuti munhu maybe atsendiwa newe auya kuzogara ipapo, iwe wamupa mutemo yekuti indapo, iwe usanobvuma kunoshungurudzwa nevava varipo vanakazena, iwe mutemo yandiri kupa ndeyangu ini ndinochengeta mwana mai vangu. Vakaona kuti avashungurudza pamwe vachabva, handiona iye akasara munhu yeye akachengeta gadzi yako. Right, bata right. Saka vanofona guys. Alright, somebody is calling. And this is inoita here kuti iwori papa, let me just try. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Yes. Hi, Sis Melly. Hello, what do you say, Kola? Moshe, I'm really sorry, sister yangu. You know, she's going through a tough time, and you know, tinozviziva kana uri kure, uchida kuti zvinhu zvinge zvichifamba neimwe nzira kuZimbabwe. Yeah, it's a challenge. I feel for her. Yeah. My advice is, try. It's a trial and error. It may work, it may not work. Ngaatsvage kana munhu wechirume anokwanisa kuchengeta hanzvadzi yake. A carer can be a male or a female. Only kuti kuZimbabwe takangojaira kuti musikana webasa. But she can actually find munhu wechirume or ane mukadzi wake, then they can move in. You know, but achimuchengeta, achimubikira, either vachigarawo kumba kwavo kana maybe kune boys
boyskaya whatever but murume achienda mumba mumain house achimeka sure kuti mumba matsvairwa breakfast medication apiwa zvinhu zvese zviri correct so that sister yangu uyu ari kudiaspora anenge aine a channel of communication yaanenge ainayo kuti azive kuti mwana wamai vake arara sei amuka sei ari kunzwa sei saka kuti nditi munhu wechirume ndiri kuitira kuti munhu ane mental illness anogona kuve aggressive anogona kuita zvimwe zvinhu zviri so weird zvinotoda kuti anonzi machallenges behavioral challenges anogona kusangana nawo saka munhu wechikadzi kana musikana webasa anogona kutadza kuzvikunda saka munhu wechirume at least there is safety yakuti unenge uchiziva kuti your brother is safe and iye wacho ari kumuchengeta wacho ari safe zvakare anokwanisa kuzvidzivirira when situations like that happens uyezve munhu wechirume anokwanisa kuita withstand idzi hama idzi dziri kuramba dzichiintruda kana kuti dzinoramba dzichingoya kuti tauya kuzogara kana kuti tauya kuzotora chikafu anokwanisa kuti no nokuti munhu wechirume ameno kuti izvozvo zvinogona kubatsira here and the other thing paanoenda kuzimbabwe yes spiritually zvinogona kunge ari affected as well but ngatimbotarisai kuti iye imboenda naye kuparirinyatwa kuannex kuya kupsych unit vanobatsira ufunge and iwowo ukatombozvipa kana 2 weeks akapiwa ningirikini matherapy yavanopiwa yaya kuparirinyatwa vanogona kutomuadmita kuparirinyatwa vachimuasesa saka kuona kuti akakodzera kuti aende kumba here kana kuti anonwira matablets kumba kana kuti wambogara naye ari in a locked up facility saka zvinotoda iwewe uripo uchitsanangura kwete kuti iye aende ega nokuti zvine machallenges mental health kusi kuroyiwa kwega inogona kunge itori problem iri kutoitiko paari inotoda medication chaiyo besides kuti mishonga nokuti iwowo ukati uende kun'anga pamwe iye akashandisirwa mushonga uri more powerful than wauchanowana you keep on losing a lot of money zviri nani iwowo is either wongonamata kuna mwari kuti mwari ndiratidzei madoctors anokwanisa kuyamura brother yangu mwari ndiratidzei away inongokwanisa kuti brother yangu iyamurike otherwise kuramba uchiti mun'anga maprofita and all that iwe uri kure saizvozvo unodyirwa mari nenyina things are tough vanhu vachakunyepera kuti kune nguo dzakati dzikazoti blue green red this kungodyirwa mari medication mental health is real medication iriko aipere mental health asi kuti masymptoms anokwanisa kumanagwa this chirwere can be managed chaizvo nemedication achinwa medication yake akatopedzisira atove munhu anokwanisa kuenda kubasa achitodriver achinwa medication yake for life saka usazvishore kana kuti you're failing to look after your brother you're trying by all means but the basic of all needs is to make sure kuti he is safe, he is looked after, he is well fed. That's the most important thing. Iwe ukatsamwa kana usingatumire chikafu, you are not doing anything. Tukanai nekazini yako kana achiripo asi chikafu tenga. At the end of the day vanomupa chikafu. Usaregeze kutenga chikafu nokuti this is the basic. Even medication yacho inoshanda sei kana achidya mumaraini inoshanda sei patakshop akapiwa mabhanzi maviri iwe unoziva medication yemental health kuti kana pamwe akadiagnoswa neschizophrenic or anything hatingazvizivi but medication yacho is so strong inotoda chikafu saka please chikafu tenga kusvikira warunga zvinhu zvako zvaita zviri nani. That's all I can help you, my sister. Yeah, very good advice there. Thank you very much. I hope she's listening. Then at the end of the show, acha decide ega kuti ndeipi best advice achatora. Thank you, Kola. All right, thank you. Bye. Right. I think I agree with Kola more. I agree with Kola a lot. Shokuti do right. Likatitore vamwe Munzwe. Kola, hello. Hello. Yes, and that's what do you say? Tirinan lega nditangene kuti
I feel for you, for sisi vari pachirongwa. I feel for her. Chekutanga ndechekuti ndingangoti kutengesa imba kuri difficult in these hard times that we are in kuZimbabwe. Nekuti vachaitengesa yakachipa zvekuti nekuti vada kuita get rid nekuti pane problem. Asi vakange vatengesa taakuzvibvunza kuti hanzvadzi achanogara kupi kana vatengesa imba. Exactly. Ende mazuva ano nekushayikwa kwemabasa vachazogona kuitenga futi here kuri kunzi hanzvadzi ava nani akuzoita mhuri yake. Ochidzokera muuroja here iye akambenga aine imba. Saka kutengesa imba inini handiona kunge kuri wise. I agree with you. Number one. Number two, dai kuri kunzi zveZCC zvinenge zvingorekomendwa zvandaona nevanhu apa hatisi palockdown. Aimbotraya kuti omuendesa kurehab yekuZCC. Asi mwana womukoma wamai ari pamba uyu. Inini airekomendi kuti ngaachibva. Iye otsvaga aita munhu wechirume akati kurei kupinda iye kana kuti couple iri kutaurwa nevanhu iyi ndoyouya ichigara nehanzvadzi. Handiziva hangu kuti tingabvunze kuti pamba pavo pane marooms mangani here kuti pamwe tingamepe way forward mabedrooms aripo kuti mangani kuti iye aigona kugara mu1 room so that iye ane privacy yake, and then couple iyi kana kuti murume uyo ogara mu1 room and then maother rooms orenjeswa so that income inopinda ichihelpa iye nemukomana aripo. Ndisingazivi kuti pane marooms mangani. From what she has been saying, angachiti imba yakakura, meaning to say kuti imba yakadzi kuZimbabwe dzakaextendwa dzadziya, saka kuti paite maroom I think it's possible. Saka hanzvadzi yedu ikapinda mu1 room so that ine privacy yayo. Mukomana anenge wechikuru ari 30 and above since tanzwa kuti ari 27 ndiye otsvagiwa kana kuti potsvagiwa couple ine kana mwana 1 ndiyo yotsvagiwa yo occupy imwe room vachimutarisa hanzvadzi yedu iyi. And then the rest of the rooms dzoletwa out since tanzwa kuti hanzvadzi anozvikoshesa stereki kuti awane mari yake yerenti kuti abate mari dzake kubva mari dzerenti. Asi chandinoda kungotaura ndechekuti kure kwatiri uku tiri kuencounter maproblems nehama, especially nehama dzaunosiya dziripo pamba. Even tikati sisi ngavagare achitumira mari yaari kutitumanza anga asingatumire, ane shuwa yekuti hanzvadzi kunyangwe anga achitumira mari ari kutengerwa chikafu achipiwa ndiani, nekuti it looks like she's not in touch with the brother to ask anything. Neither can she know kuti brother apa mari yaakanga achitumira ari kutengerwa here chikafu. Saka ipapa hatizivi. And that is my question is wokuti kana aitumira chikafu andika achitumira chikafu kuti hanzvadzi iningirire kana chikafu chaitengwa zveshuwa hanzvadzi chipiwa chikafu zveshuwa, why would this so-called cousin andika block the brother from talking kuna sisi vake? Ari kutyaka kuti chokwadi chinobuda tinedzara panapa hapana chandiri kutya. Exactly. Ndosaka ari kuita panzungu nepanyimo nekuti paite foni. Saka dai zvaita kuti anyatsomeka sure tingangoti mutorwa angazoita hake utsinye, asi ukatsvaga munhu wemutorwa kuti agare nehanzvadzi yako, I think unombowana a bit of relief a bit of answers from ningirikini from munhu anenge achimuchengeta, nekuti kuri kunzi wadzokera wanoti wamuendesa kurehab wambobvisa uyu pamba wamboti pamba pagadziriswe kana pangoiswa 1 coat of paint kuti pangogarika watsvaga munhu ka ukangosiya wati kune munhu anenge achinhingirikira uyu kana kuwadzana nemanext door, munhu ari kuchengeta hanzvadzi yako achiona manext door anoita matyira kekuripotwa kuti zvavanowadzana nemanext door pamwe vanozomutaurira kuti pamba hapana kumira zvakanaka. Kana mai vatofa pamba ka panoti netsei, ndosaka pachinzi pachishona pedu nherera inogutamuswa fama. And I can surely assure you kuti even ukati ngavafambe naye kana kuti kana uripo iwewe kuti ngavafambe nehanzvadzi akwanise kubatsirwa ka
handizvoone zvichimira zvakanaka. Ndikuona vachidzokera vachiti haanidhe help kana kudzokera kuti aakunzwa zvakanaka kuti asabatsirike. Saka uyu akagara pamba ngaasuduruke patangwe patsva futi. Lockdown ikapera mepa way yako forward yekuti uyu akanga asuduruka zecc iri kutaurwa nevanhu kana kuti kuchipatara kuri kutaurwa nevanhu ikoko kana kuti kurehab ikoko hanzvadzi yomboenda uchingoisisa 1 coat of paint wotsvaga munhu wausingazivi kuti akuchengetere hanzvadzi yako. You find kuti munhu iyeyeka zvokwadi anenge achikudayira foni knowing kuti uri kueurope. Sisi muri sei? Hanzvadzi mazuvano zvakadai. You get the information that you need. Okay, pane question panapa iri kubva kuna Monica Meya. Hanzi kweimitsisi Melly, hamuna here hama yechirume yamungagona kuti ibatsire hama yangu inobva kusaidi kwangu ini tinogarako? Monica, ininiwo nditori nherera zvataurwa navakoma vangu ava kuti nherera inoguta musi wafa amai. Ndakatogutawo musi wakafa amai vangu ufunge. Saka ini chitondona ndakadai soka isusu tongorarama life yedu isusu nevana vamai vangu chete. Zvehama takabuda masviri ufunge. Ndosaka ndakandampa advice kuti hama kwandiri it's a no, because ndaimuudza anditika based on experience yezvandakasangana nazvo inini. Nditori munhu titori vanhu vekuti isusu tinotongomeka sure kuti nini nevana vamai vangu we are bore. Titori bo takadaro tinongojegana takadaro tichitongoenda life itongori bo yakadaro. Zvehama idzi takabuda masviri because family yoga ine zvayo handitoona. Saka unotozo find out a lot of things handitoona kuti ona tatidi kuita associated nezvinhu zvakadaro rega tingorarama life yedu takadaro. Saka ini ndingati ndineta hama dzakawandisa asi handitotauri nadzo handina kana basa nadzo kana ndiri seni ndakatobloka ini hama dzekwangu ndakatobloka kuti block dzose dzandototaura nadzo sometimes ndedze akwamai vangu kana mai vangu ana mai nini nana sekuru ndovanototaura navo but havane life dzavo havangabvume kuti vangaenda kunokwanisa kuti vanogara ikoko handiti but hama dzaitokwanisa kutoti maybe tikatotsvaga hama kuti ngadzinde kunogara kumareserva kwana baba uko but kunove ndokuna nabankuru ndokune matambudziko kuna nabamninuko ndakatobloka nevana mai vangu takati block tikati ini ndikafa family yangu inongondiviga pano nevakwana mai vangu vanongondiviga zamugurundire kwamai ava vano nokuti kana vaigona kuitira utsinya mai vangu vari vapenyu kuzoti inini zvangu mwana wangari mwana wemuvengi wavo mai vangu vanondiona sani. Saka takatongosiyana nazvo. Saka hama handina. Enderai mberi nyukona. Ndiri kusekerera hangu muchitaura zvamukutaura I'm same situation name. My mom passed away in 2018. Inini nemasiblings amai vangu have come to a decision yekuti kana pane chiri kuitika we discuss it amongst ourselves. Yes, oh yes. Not even kuna hama dzamai vangu kana vakoma kana vaningi na do it now take our problems because kana mai vako vasisipo watonherera matauriro auchaita story yako haaziriwo matorerwo anoita sekunge mai vako vachiri vapenyu. Saka zvehama izvo it's a no go area no matter kuti ndapinda musituation iri ipi. Munin'ina wangu kana hanzvadzi yangu vakaziva zvatoperera ipapo. Saka kune sister yedu uyu ane problem ka dai wombotsvaya kuita zvekuscratcha zvehama kuri kunzi waenda kumusha chiregera kuvatsvaga uchinoti munofunga kuti tingafambe kupi. Wadi kumbotsvaya kufamba nehanzvadzi yako yomene wega. Asi chimwe chandakuda kubvunza chandanzwa futi ndechekuti vati vane madzibaba akasiyana. Ndiri ngofunga hangu kuti pamadzibaba akasiyana sister anoziva baba vehanzvadzi yake here, anoziva kumusha kwababa vehanzvadzi yake here, nekuti zvimwe zvakuda kuti achidzokera kuvaridzi vemunhu. Right. Nekuti iye ndanzwa achitaura kuti hanzi vari kutorwira imba because vari kuziva kuti imba yakanyoreswa musita make. Saka is most probably saka hanzi vanga vakatobatana namaiguru ava namaiguru ekushayika. Saka it's most probably saka zvinogona it's very possible kuti maybe antika
handisi kuti ndo zviripo, but it's possible kuti zvinogona kuti handika pamwe naivo kana let's say haasi ma-mental health issues ari normal wayo ekuchipatara handika kana zviri spiritually zvinogona kutoti hama dziri kuziva kuti imba iri musitamani memwana uyu mukomana mehanzvadzi akanzi ati gunduru nhasi vane kodzero because musikana uyo haana zita riri ipapo vane kodzero kuya vachitaura kuti imba yani yanga iri imba yemwana wedu handiti mazviona saka vanogona uri vaine ruoko ipapo handiti mazviona wow pane kakuoma pari complicated kuri kunziwa dzokera sister ka imbotsvaya kufamba nemwana wamai vako muri mega usingapire vamwe kuti ngatidai kana undiperekedzeyo mukuperekedzwa vachiona zvauri kuitaka munokutokunzira more problems imbofamba wega nemwana wamai zviri nani kuti unotsvaga kana shamwari yekusaidi isingazikanwe nevekwenyu kuti ndibatsirewo kufamba nekuti hapana kwaanonotaura true saka inini ndo 2 cents dzangu aiwa maita zvenyu vakoba thank you very much ndosachinzano marairano kuonesana iye sezvaaripo anenge achiuteerera ega kuti zvichafamba sei ndiye achazoita final decision yake. I wish her all the best and I hope I know kuti ari kure ikokoka fungwa dzinenge dzichingomhanya apa uri kuda kumhanyisa apa mashifenya munenge muchiita yaya manje unoita kunge uchabatwa necorona virus iwe uchifunga zvekumba kukanga makupfeka maski. I know. I wish her all the best, but kana adzokera achida unobatsira ngaambosururutsa veukama vasazive zvaari kuita iye. Ndizvozvo. All right. Thank you very much Kola Rigaiti vamwe. Thank you very much. All right. All right. Hello. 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 Yes. Makadi ndiri right kanjani? Hello. Tikunzwa. Atiri nani sismeli. Aiwa tiri nani zvedu. Ndoda kungobatsirawo sisi vedu vari kutaura avo kuti I think nekusapotana nezvikutaurwa nakola abva kutaura kuti vainvolve hama zvinonetsa nekuti hama dzachona kubvira kune ivo vekwababa kunyangwe vekusaiti kwachona kwamai vese vatorita timu ende kudzoka kwakaita komana kubva kwaanga ari kuSouth Africa achidzokera kuZimbabwe imhepo yavaitotumira kwaari kuti vadzoke nekuti vanga vakatotarisira ndofunga imba iyoyo ndo yavanenge vari kutoda saka kuti vati ivo vangashandise vanhu veukama I think ngavaregedze kushandisa vanhu veukama vongoita ivo sichivotsvaga munhu kana kuenda kuRed Cross handizivi hangu kuti vanogara kupi daite kuti vanogara kupi kune Red Cross iri kunana Kambuzuma mutown kupi vanobatsira vanhu kumaRed Cross ikoko kune vamwe vanhu vakaenda vari kuita macourses vari kuita vamwe vakatopedza vari kudawo mabasa vasina vane experience votsvaga munhu ane fundo anokwanisa ane good heart ari caring wokuti anokwanisa kuziva kuti ane sympathy kuti munhu ari kurwara ndikufanira kukolekta mapiritsi ndikufanira kumitira zvakati nezvakati akufanira kugeza nguva dzakati voisa munhu iyeye ndiwo vachaisa pamba vachimubhadhara then pamba apa vobva vaisa maroja imba yese votora marooms kana mairi emukomana uyu nemunhu anenge achengeta but ngavatore kana munhu wechirume vorega kutora munhu wechikadzi then vapedza kutora munhu wechirume uya anenge achikolekta mari yacho yavari kuti yerent sisi vedu vari kunze kwenyika vanenge vachibatsirikanawo futi papo vopota vachiwana pamari iyoyo voti chikafu neyekubhadhara tizozive kuti imba yacho yakakura sei sezvo tiri kungonzi yakakura votiwo kubhadhara zvakadaro vobatsirikanawo kubva parent vamwe vese vari pavo vobva vobuda voenda nekuti ukatozvitarisa pavanoenda vakasvika sisi vari kunosvika hanzvadzi yavo inenge yanani vodzokera vanenge vakuita zvinhu zvavo manje kuti ipapo paritoti dai afa tiwane imba iyi tisare tigere isusu tichidya tiri panapa saka zviri nani tikaziva kuti vanogara kupi maRed Cross variko votsvaga munhu ane experience ngavasangonhonga munhu chero mustreet wokuti vangati ndangowana munhu woti ndine munhu nekuti vanhu
zhinji kana kutora chidhakwa musatore, musangotambidzwe munhu wese wese, nokuti munonotorawo munhu ane mwahwahwa wekuti hatoone kuti ari All right, thank you very much caller. Getting go vamwe tantichi. All right, thanks very much. All right, kana vakazokwanisa havo munongovapa nhamba tovapawo kuti vakonekte nevanhu vekuma-Red Cross vavabatsire. All right, no problem. Okay, thank you. Okay, bye. Right. Phone yakola right. Right. Hanzi na Monica zvakare. Sisimeli hamuna here hama dzekumurume wenyu vanogona kuti vaende kunobatsirako. Monica hakuna, nokuti vese vanotori nelife dzavo kunzvimbo dzakasiyana siyana nemhuri dzavo nelife dzavo. Zvakare murume wangu ini pachakewo futi inotoriwo zvayonerera plus so vanongoitawo zvatakangoitawo zvatongoitawo isusu ndo zvavanongoitawo ivo kwavo. Saka ndingati pane hama ingaenda kunobatsira hakuna. Monica kola hello. Hai Sisimeli, muri sei? Mushe kanjani? Mushe, ndafara ndakwanisa kutora namba yangu iri. Inini ndakatoda kutaurawo nenyaya, ndakanyanya kunanga kunyaya yemental health or mental illness. Urwere hwepfungwa Sisimeli urwere hwakangofanana nehumwe urwere, asi une matorero aunoitwa nevanhu. Kazhinji vanhu vazhinji vanowanzoassociata urwere hwepfungwa nekuroyiwa or any other thing. But ndiri kuda kukurudzira vanhu kuti paurwere hwepfungwa musati manyanya kutambisa mari, musati manyanya kutsvaga zvinhu zvakawanda. Mukaenda kuchipatara, especially uri muZimbabwe, unobatsirika, especially if you go kunana psychiatric unit yeparenyatwa, you go kuHarare hospital, kunzvimbo dzese dzine manhingirikini unobatsirika, because kwekuya you see unopuwa professional help. That's number one. Mukutaura kwangu achiita ndaona kuti family support system yavo haisi kushanda. Saka dai zvambogona kuti vaite sei vashandise mira vakanyanya stereke vamboenda kuchipatara kumachiremba and so forth. I would also want to encourage you kuti kana achikwanisa kumboona vanonzi Dr. Chibanda vane program yavanoita The Bench inobatsira varwere vepfungwa. I think vakamboedza iyo inogona kuvabatsira because ine rehabilitation, inenge inozoendesa varwere kuma-rehabilitation depending kuti assessment vanenge vaona chinenge chabuda. And also chinhu chanachida I think ndizvozvo. And pane nyaya yekuti nyaya issue of madrugs. From matauriro ari kuita, mafungiro angu inini ndinofunga kuti brother yavo ari kushandisa madrugs achishandisa medication yaanenge apuwa nemachiremba at the same time. Saka hazvinozofa zvakanyatsa kuzivikanwa zvazvinoita. Muri kundinzwa? Tiri kunzwa. Saka akadaro macases mazhinji, okay, percentage zhinji yekuti munhu akanwa hwahwa kana kuti akaputa zvinodhaka kuti azomwa mushonga yake, kazhinji kacho munhu achanokanganwa, kana kuti mukomana anomboita dzimwe nguva dzaanonwa medication yake of which anenge ari stable, then ozoita time yekuti anombokanganwa kana kuregedza kungotora mushonga uya handiti achifunga kuti ave right, oita marelapse. Saka ndozvo panepo wambotaura achiti kana varipo anenge achitaridzika zvakanaka, asi vakangodzokera chete, which means kuti hanzvadzi yavo inotora mushonga zviri constant kana paine munhu aripo ari kumonita. Saka zvozodzoka pakuti vanhu vari kugara navo vanogona vasiri kumonita kuti mushonga iri kutorwa chaizvo chaizvo here uye nenguva yakakodzera here. And paissue yekuti hanzi what was it nyaya yekuti
anopuwa mushonga yekuti mushonga yakawanda yekuti arare. Guys, let's be honest with each other panapa. Mushonga ye-psych patients, combination yavanopuwa inosiyana-siyana. Imwe yacho inoita kuti varare vaperezeke zvokufunga kuti unofunga kuti munhu aitwa overdose asina. Saka zvinhu ngatiregedze kutanga blema vanhu vari kugara navo kuti vari kuzodai tisina proof. We also have to thank vanhu vari kugara navo panguva ino because haatorina vekugara navo. Pakutenga chikafu zvakwava kuti vakatenga vachidii kana kuti vachidii, but inini mafungiro angu inini ngavangoramba vachiita zvavanga vachiita kana vachizotsvaga dzimwe nzira dzekuti vakwanise kuona kuti vangaite sei regarding pakugara kwavo and so forth. Izvozvo it's something zvokuti vanokwanisa kuita sei. It's a personal decision kuti vangada kuita sei. Even though vakauya vakabvunza rubatsiro panapa, but final decision iri kwavari ivo semunhu I think ane chekuita neimba iyoyo. Ndo contribution yangu tetemeli. Yeah. Thank you very much. Ndikuona mumuna kuti I agree with you, especially pane nyaya Dr. Chibanda. Pandiziva kuti kuti maybe munogona kuzoti kana decide kuti ambotora chana Dr. Chibanda munogona kuzondibata kuinbox, ndoisa post mozo kuinbox kuti in case ndisakangano and momudirector kuti anofamba sei. Dr. Chibanda, if you go on YouTube ukatarisa psychiatrist arimo, in fact the Prof Chibanda is a psychiatrist. Vane programs avanoita kubatsira pa YouTube vakangoti Dr. Chibanda programs avanobuda, but the bench yo I think yabatsira vanhu vakawandisisa sterek. And issue yeningirikire rehabilitation yavambonge vachiti vari kumbofunga, I think it's the best option. Even vakaenda kuchipatara kana kupi, especially kuma psychiatric unit, vanogona kukumbira kuti tanga tichimbokumbira kuti mukomana wedu imumbomisa kana pahalfway home kana masina pekuti angakwanise kuwana pekugara. Okay. Okupinda muhalfway home then vachiona kuti vangadini zvokuti vatamhanya tichiti aiwa hama dzizodzidai hama dzimbozidai. I think daitambo ivo ngavadecide ndovanoziva relationship yavo nehama yavo yavari kutaura kuti zvakamira sei. And inini kazhinji handiwanzoda kutaura ndichiti daiwazodai because mangwana munhu iye aunongochitaura because hatina kunzwa side ravo kuti vari kuti chii uye zviri kufamba sei. Amoko vari mukomana tori dambudziko. Guys, let's be honest, haizi nyore kuchengeta munhu anorwara nepfungwa. Handiti but zvimwe zvinhu anogona ngasingazvione kwete kuti anenge achida, but zvinenge zvichingodaro nekuburikidza neurwere. Saka inini zvangu kuna mai ava vari kutochengeta ava tinofanira kungovapo that kakungovatenda kuti at least vari tomboripo ari kutomboona vamwe vanhu ari kugara naye, not kuti ndikutaura kuti vataurire nyaya yavo zvakashatawo anything, but ndo kungofungawo kwangu kungoti patinotarisa zvinhu zvinoitwa nemunhu yesi zvakashata zvinogona kunge zvakawanda, but zvishoma zvakanaka izvozvo tinofanira kungotenda, to be grateful. I think ndangoperera pano handichada kuenderera antimedi. All right, thank you very much caller, thank you very much maita basa. Okay, all right, bye. Right, mumwe vari kufona vari kupi, then iye ozoweya zvake maoptions ake. All right, minute one. Kola, hello kola. Hi sis Melly. Ndikutokupa 2 minutes chaichaiye 2 minutes. Mushe ndikutokupa 2 minutes. Okay, aiwa ina okay, aiwa indaida ngofundza wangu ndambonzwa sis wachiti this guy brother yavo anechi anokumboita watu ma girlfriend anze aimboita
hanzi aimboita asati atanga kurwara nenjere. Aimboita. Ko since pavaiva kuZimbabwe vasati vambotendeke gwawo here kuti sisi honai chimunhu changu ichi. Pahandizivi apa ndo zvaataura kuti paaisati amborwara ndaitoona magirlfriends ake akati one day. That means kubva patanga kurwara hapana. Handizivi. Okay, ndachifunga kuti handiti munoziva munhu kachero achirwara zvake but akawana uyoyo anenge achimutaiwa darling kurwara zvako but I think he is going to be better. Sometimes sombonyo inorapa. Sometimes sombonyo inorapa. Akapota achiwana sombonyo inorapa. Ndaitetenga necommunication nabrother naye mwana wamaiko zvawava 27 wadi kutsvaga munhu ndikuroorere mwana wamai vangu. Sombonyo inoitaita sisimele kwete hangu kuti fani but ini ndo zvandiringofunga. Hai sombonyo ndini hangu zveizvo vakadzi vakawanda pamunorapiwa nesombonyo. Kana mune bitterness dzenyu mukapuwa sombonyo tokwenda muchisekerera chaiko chakufara. Ameno zvinongoita so pasombonyo kuti vakadzi vakangonzi sombonyo vanomborelaxa so. Izvezvi kuZimbabwe uko munondiudza kuti angashayiwa here waanowanawo tete vari overseas vedu vetete aiwa ini handina I don't mind kugara naye ndendichitofona katete tumirai kamapaundi tiga gare nemurume totogara bobo tete vachisapota zvavo zvine aiwa tete ngavambomuna ari mudhati kuti muri kuroorere anzo kuti iye anoti kudii kana ari mugudzi muti sombonyamaidza maybe chigwere chingatapudzika you never know. Sometimes uturu ukawandisa chokwadi but chichida kuzana pafair shape chapaka uturu ukawandisa ungave mukadzi kana mumurume ka newo unoita uturu even pane vanhu pawafamba even bitterness even pavanhu unotoonekwa kuti muri kuleka. Handimaona muri kuleka uturu hwawandisa ngoda kumbopota uchikamugwa uchibvisiwa. Handimaona muchibvisiwa uturu yauye. Saka maybe sombonyo but ndisingazoziva kuti arranged marriage apa inobuda here dei angauya newake ega. Handimaona ati ndauya nemunhu wangu ndoda kuti ndimborora mukadzi uyu sisi tongoti vaimiramira votachi surveillance pane murora pamba. Handimaona but ndisingazoziva kuti paarranged marriage inozobuda here because chokwadi uturu unoda kupota unoda kuona munhu usada kupota achisevhiswa anoziziva anoda kupota achisevhisiwa munhu kuti aite right. Handimazviona saka asi chokwadi ichocho ndo chokwadi. Handimaona tangoti tifudze edu neipapa apa handiti regai tinzwe vamwe kuti vanti kuti regai nimufonere naye angachitaya kufona kola wedu tinzoti anoti chii. Hanzi tatomboseka I mean kuti the situation is slightly close to mine. Handi tatombokusekesa ika matomboseka zvaanani ka maseka ka matomboti sekeyo kuti mose munoda kuna singadi sombonyo lula kola right ndofunga manzwa matapuwa mazana akasiyana pananzi pana Dr. Chibanda umwe akati Dr. Chibanda munogona pedzwa mari foni yenyu iri kumashure kuita noise imwe akati munogona pedzwa mari kana mukasikana kuti muri vediaspora vamwe vakasuggesta yemaZCC vamwe vakasuggesta yemental caregiver wemunhu wechirume anenge ari single kana kuti ane mukadzi wake saka maoptions ese iwayo saka handizivi kuti imimi maoptions ndamanzwa ndinotenda nemaadvice andapiwa pano. Kune vanga vachiti kuannex hospital kuannex akatomboendako ndaona kuti pane maquestions akawanda evanhu vari kubvunza kuti ko hama dzekwababa wake hama dzekwababa wake the thing is kuna tete vari kuhama dziriko ende vanoziva nezvake vanoziva nesituation but at some point tete vake vakatondiudza kuti iwo ndiwakazvarwa naye ndiwakakura naye saka watongozvionera nekuti ndiwe hama yake ndiwe ini ndakaroorwa ndine mhuri yangu
ndo zvakataurwa natete vake. ya pakaipa. Kuna baba mukuru vamwe vanotoriko, they tend to be so greedy and they think is vese vanenge vaine chavari kuda pamba, vese vanenge vakutotaimira mari. Muna 2017 wakaenda kwa baba mukuru wake, time yaaita zvekutiza pamba, zvekunobva pamba achinogara musango asingadi kusvika pamba achienda kupi. Baba mukuru vake vakamutora, tine hama inoshanda paannex hospital, vakamutora vakamaendesa kuannex hospital. Vakasvika kuannex vakanoti tikuda kuti agare panapa nekuti is becoming so very violent. Vanetsana nenyaya yedovi chairo sisimeli. Vakamutora manheru vakaenda naye kuannex vakanomusiya so violence. Saka toda kuti agare panapa, haana kumwe kwekuti anogara. Une imba iri pamutare asi haakwanisi kugara ikoko because haana munhu anomuchengeta. Saka tisachakwanisi kugara naye nekuti is becoming so violent. Saka toda kuti agare panapa. Akagara paannex hospital. Saka pakutaura naye manje kwakuona kuti aiwa munhu zvaataurwa situation iripo haisitomboriyo iripo. Even tete vake vacho vaienda kunomuona ikoko vavasingatombodi kuti nditaure naye, muri kunzwa. Saka vakati ndagare panapa hospital. Pakuzomasisa payapa ndo pakanoti munhu zvaanotoziya zvaari kutaura because wakatanga kwaudza background yake yese everything. Then vachibva vati tiri kuda kumwana uyu kune vanhu vaakakura navo, imi mamusiri makakura nemwana uyu. Maiguru vachibva vauya, vachibva vafonerwa nemasocial workers, vachibva vauya ndo vasati vatobuda ipapo maiguru ndo pechitu here pakaenda futi hama dzekwababa kwamutare kumba vakanoita discussion namaiguru. Vakadiscussa nemari dzemarent house kuti vaizofambisa sei mari dzematinezi pamba ipapo vachitumirana sei. Saka vese kwababa vake vanga vadecide kuti maiguru ndavawei vashandise room 1 pamba ipapo. Then mamwe marooms mari ematinezi imwe hafu yacho inenge ichitumirwa kuHarare. Saka this was before vafonerwa nevanhu vekuannex because maiguru havana kutoziya kuti mwana waendeswa kuannex. Tijasoti kuti mwana asiwa kuHarare nekuti vanga vati mwana taakugara naye, yeti mwana ari kuannex hospital. Saka pakazotanga kuda masocial workers, iye akatotaura akati nesisi yangu iri kwakati ndo pavakazobvunzwa zvese izvozvo vakapindura vakazonzi tiri kuda vanhu vesava kuti vange varipo. Saka kuannex hospital vakamureleasa vakamupa matablets vakati vaizodzoka kucheck up, but hapana munhu akazokwanisa kudzokera naye kucheck up. Saka ndo mamiriro akaita nyaya. Wakatogara vakangoti mental vakati social interference chichi vakamupa mahaloperidol and wakamamwa kwenguva diki mahaloperidol acho iwayo hapana akazokwanisa kudzoka naye ikoko. Vari kuti ndinhingirikine ndibvise cousin. Yes, cousin ndokwanisa kumubvisa and I thank God she was there even when I needed her, and I think it was a situation yekuti kudzoka kwecousin kwangu pakuru wokuda kuti ndizive kuti iye wacho namai vake vakatomborwarawo nesame situation because aikuri kuti haana kudzoka kunogara pambapa. I couldn't have known kuti vakatombosanganawo nesituation iyoyo handiti. Saka both ndinotomutenda even kuva kwake, but I can not still suffer situation yekuti inini ndiri kubatsira maschool fees everything. I want to help her as well, but still handiwani help kubva kwavari yakanyanya kana kuti ndisingakwanisi kucommunicate because both of us we are benefiting from each other. We need each other. Zvaingoda kuti tinge tichibatsira pamwechete, but that's not is what is happening. Handi muri kuona. Saka kuZCC ndakambofonako, ndakapuwa macontacts ekuZCC vakati vanoda munhu anogara naye kumbungo kwacho. Saka I'm on my way kuti nditsvage futi munhu wekuti anonogara naye kumbungo kwacho kana kuri zvelockdown zvapera anofanira kuaseswa firstly ari kwamutare kuita kuti apuwe nhingirikini vamupe tsamba yekuti anogara kumbungo. Asi kumbungo kwacho kunoda futi munhu wekuti anogara naye ikoko. Saka ndamboti pane zvanga zvichitaurwa nevamwe vanhu vati Dr. Chibanda. Alright, so rega nditorikola wokupedzisira uyu, then kana zvichizoita iwe uchizoda munhu kuti aende koko, then unongozotuza then toisa post kana paina nehama yake inokwanisa kunogara naye kumbungu ikokoko oinda naye kana wadecida zvokuti mbungu, kana kuti pane ane hama yake inokwanisa kuenda kuno inobva kumaoko medu pano inokwanisa kuenda kunogara naye hanzvadzi yako iyi imbonogara nayo tione. Aiwa, ndinotenda chaizvo Smeli. It's fine, maita basa magiro obatsira vanhu vakawanda vandipa advice andotenda nawo. Alright, thank you very much, Call. Okay, bye. Right, I'm gonna take one last caller, guys. If there's one last caller, aruda kufona one last caller.
One last caller. Caller, hello. Ndipapo chaipo. Aiwa ndandida kungoti zvangu uyu musikana uyu she's being held hostage nehama idzi akaramba achiateerera ka ambofe akavaguta ngaatoita disconnect abvise cousin iri pambapo atsvage murume chaiye anouya kuzogarapo because akatsvaga munhuwo zvake kana makapos zvanga chitaurwa zviye zvika vanotogona kutotuma vanhu mamonya vachiuya vachivavhiringidza ipapo kumeka sure kuti hapagariki vachiuya vachipaza vachiba kumeka sure kuti hapagariki atotsvaga murume chaiye anofanira kugara nehanzvadzi yake obvisa cousin because ukada kuningirikina ari kuholdewa hostage because you are not obligated kuningirikina unless kana mai guru vacho vanga varivo vakamuchengeta because ini ndaya musituation iyoyo mai vangu vakafa ndaya ne4 women vakadetsera mai vangu kundichengeta and 4 women ivavo vakafa in order vachienda aenda ndapedza mai nini munin'ina wamai chaiye anobuda mudumbu namai aona kuti vapera vakadzi vese vaya ndokujamba kuti ndakutanga kufonerwa zvikanzi mwanangu ndini mai ndikati mai nini ndakavakorekta right away kuti mai nini kwakundifonera futi one time vachiridza mere nai mwanangu ndofawo here uriko usina kuuya nai mwanangu hii pafoni ndikati imi mai nhingi vakafa ndisati ndatoona kana pavakavigwa vakandizvara muno ndikati vana venyu ngavakuchengetei ikoko kutobudirana pachena chaiko because ndakaholdewa hostage ndikatengeserwa dzimba ndakatanga ndichichengeta vanhu vekumafamilies ese kana my own little brother chai aiti ndichitanga mai vachitanga kufa ondifonera kutoona kutoti ndichine mai sisi ndiri kunidha mari yekuita restaurant yechichi ndikati aiwa ndokupai this much kanzi kana muchindipa that much indati ndokupa hafu handikwanisiya wandotaurira ese ndokupa hafu tikanzi kana muchitipa hafu iyoyo regai henyu nekuti haina zvainoshanda click ndo musi wandapedzisira kutaura naye nezvemari mwanaye 10 years later handitauri naye nezvemari tapedzerana vanhu vanoda kupuwa inonzi tough love because uyu mwana uyu kane mhaka yekuti ma-orphans vari kungoona sekuti they owe someone something inini I owed those 4 women vaiti mai vangu vakandizvara vagoti step mother vakandisiyirwa kunzi ndivakandichengeta chero taitambudzwa nawo step mother she was on the line yevakadzi vachitwa 4 vakandichengeta kwozoti mukoma wamai kwozoti mukadzi wehanzvadzi yamai vese vapera kufa ivavo ndakavhara kuti dhani iye zvino ndoti ndikafonerwa nevandikupa akati uri sei ndobva ndati bhozve kuti ndototi click ndotonyarara handibvunzi kuti bhozve kuti muri sei imi because handidi kunzwa nhamo dzako handina chandinokupa saka unotoona kuti vanhu vanokubata rafu ende mukada kuvhundutsirwa nezvekunganganganga izvi zvekudzi vanhu vanokubata ndoona sekuti mwana uyu sorry to say but pane mafamilies mazhinji ari kuinda through this vane vana vari kubva kusouth africa kuya vaita madrugs and their mentally disturbed vatoenda zvachose saka ari kutonida zverehab momutsvagira vanhu vasiri family nekuti ukada kuteera nefamily ika haufi wakavasatisfy ini ndakatoita vanhu close than vandataura vavaiti mwanangu vaida kundibata hostage kuti uchandipa mari but pandakangorealiza kuti vanhu ivavo ndo vari kundivhiringidza upenyu hwangu handitombokupi handina mati munhu anozviti muroi handimuna mati because haumufadzi haufoka mupi ndotoita disconnect newe handichatauri newe ndapedza newe saka kana anga ari mumwe ngaangodisconnecta kana wagona kutora hanzvadzi yako once in a while ichiuya kuningirikini kufirst world kumborapwa once in a while oda udzokera zvake but imba iripo imba ngaisatengeswe but makagara mapakanya pekutanga because pamaita ping pong muchiisa mai guru mumba muchitomboya kuzoningirikinaka zvakaita sekuti imi maida kubatsirwa whenever you needed help saka vanhu ava ndo zvavakaona sekuti muri kuisa mai guru kuti vauye kuzokugarisa ipapo muchanidha mai kuda makasiwa muri vadiki vadiki ezini musati mane dzimba dzenyu muchinidha yemother figure mupenyu hwenyu saka maitora mai guru mombogara navo mozovadzorera pomodira mozoti mai guru mwana wamai guru ngavachibuda pomodira ndo zvazvinoenda apo zvaakuita sekuti ndo zvamuri kuita but either way disconnect nevanhu ivavo utongoziva zveupenyu hwako nekwauri because vanhu ivavo vanogona kutokuningirikira
inini ndakatozota pambe pandakaita situation yekuti vanhu vakazoita find out kuti ndaifambira kumapostori nemumwe mukadzi wekumusha kwedu aitondifambira kumapostori zvakatozobuda pachena kuti ndaifamba kumapostori afa mukadzi yeye ndo pazvakarevhiliwa ende vanhu apa vakazviona kuti vafunge kuti saka mwana uyu ari kwari uko ari kufamba kumapostori ndobva varealize kuti saka anodai achitotibata kazvatiri kuita kubva pazvakaitika ipapo mukadzi yeye pakafa I was homeless muno ndichitambura munhu ane madhigiri nemapepa nemazvese asi I was homeless muno ndichitambura ndiri under the bridge kubva pazvakaitika zvikarevhilika ipapo kunzi ndiri kunofamba vakabva vatya ende zvakabva zvapera zvese ipapo namanje vanonditarisira kure kuti pamwe akatondoziva zvatiri kuita vakabva varega zvachose saka sometimes futi vanhu vacho vanoda kukonfurandiwa kuvaudza kuti varatidza kuti zvinhu tiri kuzviziva zvamuri kuita izvi but bottom line usavhundutsirwe because ukatyisidzirwa nemuroya wafe wakamufadza ndo zvandachida kungotaura zvangu izvozvo. All right, thank you very much caller maita basa recontribution. Right guys, I think tasvika pamagumo echirongwa handitika tagara ivi vamozati mashezeri togara 3 hours 4 hours takangoti go nekugara kune kogwadza ndinoisa pilo pasasapa because kugara kune kogwadza kwete zvekutamba hanimaona. So yeah guys, anyway regai tinzo kuti kola iye pachake papesera pechirongwa apa pachataura kuwhatsapp uku kuti adecide kudii kana mungogara kana paine ane hama yake handitika yati kurei inogona kuchengeta mukomana ingogara anoda basa mogarawo muri pastandby kuti mugozotaurirana kana atizvo ndo zvaafunga handitika then mozodi unozongowanawo basa antimaona hapana Sokostina hapana kutonoita chekwewe Sokostina ndambobuda here kuseni ndambobuda zvendikaenda kunomira maziraini aya anenge ari kukondichiswa iwo masanitizer aya ndakamira raini aiwe zvacho right. Saka ndo nyaya iripo guys, hands next live when nasi chingani Wednesday, next live on Friday guys. Tine ningikiriya iri pendinga handitika those who were betrayed by friends. Anditi, my friends, why are friends betraying each other? Anditi, my friends, nasi muri kutamba zvakanaka, muri kuirirana, muri kupanana ma secrets enyu, muri kuzana, muri kuita sei. The next thing pamunotadzirana, boom! Nyika yese yakuzama secrets enyu. Nyika yese makufumurana. What's going on? Is there a thing called friends? Vari kuhere vakabobetwa ni ma friends kana kuti hakuna. That's our next topic andika on nemso chingani nemso Friday because taifunga kuita papetika zokumbirwa nemwe munhu kuswapa animaona. So yeah guys, regai tinzo kune muridzi andika ari kuda kutinzo kuti muridzi iye achati chii anditika afungei nenyaya yacho then ozotizivisa ini chazokwisira iri post kana ari kuda munhu kana afunga zvema contacts ekwese kuna nambungu kana munhu anoenda naye kana chii andi panogona kuita mukana webasa paya panogona kuita mukana webasawo wemunhu anenge achidawo kana aripo munhu ane hama yake iri kutsvagawo iri trustworthy inogona kunogara nemukomana uyu ati kurei mukana anogona kungobuda anditika. Saka guys mugara makagadzirira anditika ndichazoisa post. Thank you very much guys, I love you all. Musakangane Friday antika those who were betrayed by friends aiwaka inbox yangu chigara yematouya nguva iripo tizotine magesti mangani achafona chitipa nyaya dzawo tichinza kuti aiwa were nandi nashamwari ndakatoiwana ichitorohwa ichitolambastiwa nababa wekwangu kana kuti shamwari ndakatoiwana ichitondipedza chinonzi shamwari hakuna mai mwana kana shamwari imwe ndakatoiona kwai kunoona kusoma bhodhoro naimi ameno vamari kusoma nedzishamwari dzavo ina handizivi antimasvona handisini ndakadaro ndakangosviwawo zvitaugwa handiti. Saka zvinenge zvatangira muushamwari mashamwari anenge ari mafriends pakupedzisira ko hazviiti here kuti kana mamuri mafriends kana makonana mongoti umweoinda akadai umweoinda akadai andipa maiudzana zvinhu maiudzana in confidence handiti maiudzana kaizva zviri confidential wai kuzoda kufumurana kana zvichinge zvapera dziriko here shamwari idzi kana kuti hakuna. Saka kai kana uripo wakamborumwa neshamwari anditika zvokuti unoti inini paupenyu hwangu shamwari chaichaiyo kai kuchifambidzana naye buda ndibudewo handidi kuiona aiwa please anditika hanzi mav11 manudzo kuda akaburitsigwa naledi uyo mpofomu kuda akaburitsigwa neshamwari chaichaiyo manudzo hanimaona pamwe ari pakaburitsigwa manudzi chaiwo chako neshamwari yake kunzi da kungokufikisa kungokaurisa iwo zati shamwari yangu ndoine access to my phone uya nenyaya yako guys utaure udzidzisewo vamwe chidzidzo. It's a lesson to other people handika it's a lesson anenge uchitopawo kune vamwe vanhu vaya vari ndandisi shamwari dzakaipa handisi kudaro
but tichida kuzoonesana kuti paushamwari apa totamba tichigumira kusvikira papi, paushamwari apa totrastana kusvikira papi, tozoti tichida kuti tionesane based on what, on other people's experiences. Saka kana muripo makasangana nazvo, please, especially vana vechidiki imimi, andika even vakadzi vechikuru, please uyai mugare mandibata tizive kuti Friday iyoyo ino chakatochaya. Varipo nemi vanhu vechirume, imi vanhu vechirumewo, handika makatoteregwa vamwe vakadzi nemashamwari enyu, handika vamwe maitoita mathirisama nedzishamwari dzenyu. Toda kutozvinzwawo muchitaurawo vakadzi vasirowega vane maproblems, inemi varume munawo maproblems. Uyai pachena pamudi mubude tichitaura nyaya dzichinzwisana, tichidzidzisa vamwe vanhu, handika saka ndinoda kuti tichidi tibatirane ipapa, handika right guys, mazvita enyu moroswera bho, kune vari kuswera, kune vari kurara morara bho, handitika kurumwa nechekuchera. Monica, kunonzi kurumwa nechekuchera mufana wangu, kunonzi kurumwa nechekuchera. Iwe ane ndione kubatwa iyi, ndinoda kuti ashamwari asimeli ndoenda kuti secret yangu bvu memwana zvakakomba zvakadzikadzika sose yoti wahanda wana vahombe varega ndivaudzewo musi wandinoti takonana nhasi chinhu chidiki diki takunobvondorana. Kazhinji kacho kubvondorana kwatinoita panenge papinda mumwe munhu pakati, toda kunyatsa kuiongorora guys. Panenge pane third party, handi kunonzi two, vacho varungu vanoti kudi 2 what 3 is a crowd, amene kwai 2 something 2 is a 3 is a crowd, amene ikoko handiti, but varungu vanotaura izvozvo vachidaro handiti maona. So panenge pati chamwe munhu apinda ene kwazonese tsvaga madhipu enyaya yaka, unonyazoona kuti ivo vari 2 ava mashamwarika. Hanzi ndambonika ndashamwari, uya Monica, uya tiite mashamwari, uya nada secret. Ini zvaruda kuzana kukudza ipo pano ndaka secret because mangana ndiwo kwai ndofungwa. Ini ndakatofuna kuti wandiona tuchitaura zvose pano ndoga. Saka ndidangu zvokuti kwai ndiwo hostage uchinzi kwai secret handitiona right. Saka ukazozvitarisa mapari dhipu ka unotozoona kuti vanhu vatu havana kana kukonana, but pane munhu ainorumira uko kusvikira vasvika pakukonana, handimaona nekuburisana masecrets aya. Saka guys, chiuyai varipo varida kuya semagesi, mukana wakavhurika, mouya mondibata before Friday tonyatso kuadvertisa, totanga show yedu zvakanaka. Show inonakidza ine magesi guys, munhu achifona zvaita kola izvo achirondedzera nyaya yake achitaura, handitika ngatiisei rudo, handiti ngatiitei rudo, timboitawo zvinhu zvinovaka. Hamusati manetawo nekurwa, hamusati manetawo nemafaisi asikana, hamusati manetawo kuti taneta nadzo dzinyaya idzi, taneta nedzinyaya dzisinakana nebasa rese mufungi, taneta nedzinyaya dzingoti kungodai so nyaya ino, kungodai tunyaya isina basa tungodai, kuti kamboita zvokuseka tichinakirwa, tichidzidzisana, tichipanana zvinhu zviri constructive, tichienda mberi tichiita majokes, tichiseka tichinakirwa. Zuva rifambi here rinogara nikatopere rinofamba. Ndaneta ini nehondo amenewo vamwe handimaona. Saka ndozvanachida kuti tingodzidzisana. There is a lot of things that we want to teach each other. There are a lot of things that we want to reveal. There's a lot of things that we want to unleash handika as human beings, but atigoni kuti tinoshayiwa kuzviudza because tataura nyaya yekuti hama hakuchina pano. Kuna unoudzani hama yacho ndio muvengi wako chaiwo pahlo, handimaona. Saka pakadoipa ipapo. Saka unenge uchitotirega ndotambaona mabhururu wacho futa kukanya. Saka wogara uri muisolation here naimi, wopinda muquarantine here, zvofamba sei? Amen. Saka ngatisanganei guys nemusi wechitatu nemusi wechishanu, handika nguva ndichakupai, handika then tona totanga nguvai totaura zvedu tichitandara semusi wechishanu, handika vanenge vane doro ravo vachimwa, vane madrinks avo vachimwa, handika tichitofara. Hanzi takutoda mapsychiatrists actually mapsychiatrists handitika yanga isiri lockdown ndaimba kudzoserai doctor, ndichakudzoserai doctor vaya vachauya chavakumbira vagozodzoka. Vakadzi muzombouya futi mumbobvunza zvinhu zvemedical mamedical issues anogona ngokunetsai zvenyu, muchingofona muchibvunza sezvatakaita chirongwa chemusuya uya muchibvunza achikuudzai, zvingave zvibereko, angave mafamily planning, zvingave chii, muchidzidza. Handika kune vanodawo vana sekuru vave chivanhu vechin'anga vaya, please ndimi munongotaura tichatombokumbirawo sekuru vave vechin'anga vadzoke pano nenyaya yakati. Ini changu kungonovati kwai modiwako nemadiaries, uyai vodzoka havo vanhu vaya vechin'anga vaya, handitika votanga kudi kutaura zvamunenge muchida kuti mudi mudzidzisiwe, handitika chete. Ini changu ini ndingori link, handimaona ndingori catalyst, ndinenge ndiri pakati ndongotumwa nemi kudai, handimaona ndichikuita zvamunenge muchida. Saka guys, moswera bho morara bho, mara kuitirai zvakanaka, handitika rudo ngarulide, ngativei vanhu vane rudo, ngativei vanhu vanoregerera, handitika
ngativei vanhu vamwe chete. Kana pane wakaregerera kana wakatadzirwa naye kana kuti wakatadzira chiregererawo newo chiregererwawo. And the same goes to me as well. Kana aripo andakatadzirawo kana kuti akanditadzira aiwa tichingoti ngatitambe zvakanaka. Sikana social media yakauya kuti titambe tifare tikurudzira ndidzisane handimona tichiseka tichinakirwa kwete kuti tingogwabvurana hazvina zvazvinotipa. Handiti Mwari vakuitirai zvakanaka guys. Handiti bless you guys later.